Hi guys. Muri say guys, how are you guys? Masquerade say guys. Masquerade say tingotandara zvedu mbijana, so tiri murima tingotandara zvedu mbijana tiri mumurima. Ndiri kuita less of talking guys. Tiri popa kuita zvenhingirikiri zvekutanga kwegore kudai zvemafasting saka ndiri kutaura shoma stereki pasocial media tozotaphedza tonyatsotanga, but aiwa tinenge tichiuya apo neapo nemalife anditika. How is the fasting going so far guys? Fasting yenyu iri kufamba sei so far? Zviri kuita here guys? Muri papi pacho zviri kufamba here guys? Zviri kufamba here? I see you Christine Madube, I see you. Okay. Nari kufona apa ndikati ndimufune. Ndifone. Guys, sorry, pane mnangafona sandanchiritenako indakakundikana date. Hanzi indakakundikana date. What happened? Ukakundikana seisha. Aufangukundikana. Pinda munyasha shamwari. Join the fasting. It's for your own good sha. Haise umwe munhu usateerere vanhu religion what. If it's a religion that works for us, that's okay. Do it. It's communication between you and your God. Inguwa kuti uwe serious iwe na mwari wako. And pane pambo kuti we need to push each other. We need to push each other. Because kana tiri too reluctant sometimes kana kutonamata kwacho unotokundikana sometimes. Saka this is the time, and ndaisa pa mute because pane munhu angayafona. This is the time yekuti uwe serious na mwari wako zvauri kuda kuti mwari wakuitire. Mwari vanoita guys, mwari vanopindura. Mwari ndimwari vanonzwa, ende mwari havambofi vakazoti ukanokumbira chingwa vokupa dombo, ukakumbira hove vokupa nyoka, hazviiti. Ukakumbira chingwa nokupa chingwa. Saka mira panzvimbo, dzokera panzvimbo. Inyaya yekuti chikafu unacho wangu. Kana usina chikafu haufastiwe. Inguwa yekuti usendere padhuze naMwari dia. Guys, nasi weekend, nasi Saturday, vana havasi wifi. Alright, chingotega vamwe guys tisvike pa 200. Ndikupenya enda wanayo. Hence I'm looking for a job as a caregiver, child elderly, pay, please help. Okay. Can I join now? Yes, join. Yes, Google it. It's never too late. Chelo kata 5 days chaizo ita. Be serious with your God. Ita serious na mwari wako, taura na mwari wako muri tu. Stop imbosiya zvese, ignore zvinhu zvaunoda zvaunofara zva. Chimbosiya umboita one on one na mwari. Umboenda muchikona chako uchichemera mwari
papa patotambisa misodzi yedu tichema zvinhu zvisina nebasa reseka misodzi yacho ichemere apa mirai futi ndimute 2 minutes mirai ndimute 2 minutes right sorry guys sorry anditika right anzuya kunya thank you Letwin we are guys tegai mushe mam anzi voice rona changomuka ansana tombomuka because ndotoenda kubasa manheru saka andina kumuka ndinoda kutokuudza inyaya yakaitika kuti ndisarara andina urara guys andina urara kana vari kugroup redu remaprayers ndaisa prayer request kuma 3 am ndichiti guys mundirangariro mumunamato kuma 3 kugroup remaprayers uko ndatoti mundirangaritire kuma 3 ndakakuudzai guys patakatanga fasting ndikati it's not going to be easy guys fasting iyi nezuro ndanga ndiri paanda tax guys ndoda kuzama kuencourage umwe munhu pana panoti pane pazvichasvika ipapo anditika pane pazvichasvika ipapo unofanwa kumira panzvimbo nezuro I was under attack zvakasimba animona ndakati ndiri kubasa masikati ndobva ndati azuva rakutonovira I think kuma 6-7 ndobva ndareceiva icall andi ndakatanga ndareceiva video animona ndatumigwa video ndobva ndazoreceiva call ndatumigwa video andika ndakatumigwa video murume wangu achichema animona ndakatumigwa video murume wangu achichema achiumburuka pasi animona nezuro ndinayo video but it's just that I'm not gonna show asi munhu wezvesocial media saka vanhu asingade social media we have to respect pamva kuti maboundaries especially 2024 2025 takuitawo maboundaries ndozati ndaimboya shungu dzangu dzaiperera pakuti kana akaita musikawa ndainyatsokuwana pleasure stereke kunyatsoti ndoya naye ndonyatsoti bvo nyaya pasocial media vanhu vachinyatsokurosta vanyatsara zvanoda ndakachiti yes because ndiye ndisina kukanganisa kana ida kupedza ushungu because haukwanisi kumurova hakwanisi kudini unoda kupedza shungu kuti nditotouya naye ndozvitaurawo kuvanhu ndaiwana pleasure zvisingaiti vanhu vavoti kugwadzo vasingazoziva kuti ndaitonagwana zvona singatorwadzi ndaitofara zvoti dhukana ndichitozvitaura ndichinyatso kumuyanika kuti iwe unenge uchindiyanikawo kunze kusingandirespect saka ini ndokuyanikawo but I think 2025 tichachinjawo nekutira kurespect kana vakarespectekawo vakarambawo vari zvavari saizvozvi aiwa tinongoitawo sekudaro saka nezuro ndobva ndodapinda pagroup remaprayers alright nometa. And so your husband, yes, my husband, Kelly Kumar. Yes, my husband. I'm just telling you the truth. I always tell you nyaya dzangu anditi mozia. But kana no kudzai. Ndobva achiumburuka. I've never seen gore rino ratira 23 guys. We are celebrating 23 anniversary gore rino iri. Ndine murume ucho. Handisati ndambomuona achiridza mere kana kurola kana kudini. Ndakavhunduka. Anditika ndobva ndabva ndareceiva call kumwana same time andimaona chakara kufona naye ari kuridzawo mere andimaona ndikati chii andimaona kwadza kuma 7 lakini ndatove padhuze nekuchaisa ndakazongosara ndochaisa kana ndatove batira hana maoko andimaona ndobva zvanzi mamadi saka musa 24 anditi musa you remember musa 24 patakaenda kuLiverpool anditi 25 vakatanga kuti gumbo rangu like guys handiziye kuti chii chinoitika negumbo nemakumbo avo anochinjana andimaona so vanoti rimwe gumbo rikarwadza andimaona rorwadza zvokurwadza izvozvo kuti unotoshaya kuti gumbo racho rorwadza papi nechekutsoka uko
hanimona roita kunge kuengu kana kudini rogwadza ndi saka takamboti ataiti vamwe kuda igauti vakatomboenda time vasingadyi nyama hanimona chiti pamwe vakadi vane gauti vakaenda tiri kuSouth Africa ko vakaenda kumatest vakaitwa matest ese vakadini matest ese akabuda negative including gauti yacho ikabuda negative then tikati saka chingave chii hanimona because doctor akataura akati gauti inotanga kurwadza chigumwe chihombe ichi chepakona ndo chinorwadza chigumwe chihombe chepakona ichi ndo chinotanga kurwadza but iwo manje zvanga vaitogodzwa kuna enkuku kana kuti saka chingoti tongotiwo kana kuti 3-4 days ropora hanimona is not hakuna mirai ndifambe nenyaya havana matesti avo ise aizvozvi ndichakutaridzai kana muchida ndogona kuvhudze mari ndokutaridzai matesti anhasi abuda nhasi ndokutaridzai kana muchida havana zvese izvozvo havana diabetes havana high blood havana gauti yacho hatichazivi saka ndiri pamunamato guys saka rikangodaro 3 days ropora munhu asingafariri zvekumwa mapiritsi munhu asingafariri mapiritsi zvachose hanimona saka vano havadi zvekufarira kuenda kuchipatara pacho pavakatoenda ipapo kwadokta ipapo pacho takaita zvekutomanikidza kuti indai kuna dokta wefamily doctor anocheka kuti gumbo iri chii kuita makumbo kuchinjana kudaro hanimona mira mundipedze imbomirai kundimhanyira guys ndozvinonetsa musati mapedza kudziwa nyaya munenge makuti dei vambodai mirai ndikuudze nyaya yacho ani ndindayo nenyaya mutange manzwisisa hanimona right then vadaro papaya handiti bva vatestwa everything zvese vatestwa andika abuda negative hapana chawanikwa papaya handitika hapana chawanikwa ndobva kwanzi nadokta iyeye handiti angari family doctor handiti zvikanzi chiendai kwaphysio handimona anoita futichi anocheka kuti chii vakaenda futi handimona matesti ese South Africa ndiwandisisina zvangu handimona tikaenda zvekoko vakanochekwa akasvika pakutaura kuti angari muIndia akasvika pakutaura kuti kana zvichigona handika you are Africans imboendaiwo kana kumaprayers kana kudini because there was nothing handimona there was nothing the same applies nepandiri kuenda nhasi saka let her talk before we give yes Kelly so that ndisakanganisike hanimona right saka nezuro pepa ndakazosara ndakupedza basa gaizika mwoyo wangu ndakutoti zvino chiri kuitika chiko hanimona but panguva iyoyo pandakaona message nepandakafana Shakira handimona unomboita kakuperegwa so hanimona ende Satani murevi wenhema anotanga kupa imwe pfungwa isiri iyo panguva iyoyo nezuro the moment yakafonwa nemwana handiona achiti nepakatumira kavidhio handimazvona ndakataka kufunga something handimukona pane mumwe munhu you remember achadzokeredi kumashure zvinhu zva2024 ndezvakudhara but ndikunoda kukupai reference kuti unyatsokunzwisisa you remember kumashure uku ndichitaura kuti pane munhu wandaiseka naye akanditi he ndarota vafa kudi mukuremember handiti achindarota vafa he hope dzangu kuti kana ndikasataura chichi ndikati ini hope dzenyu dzamunondiudza dzondidisturb kana I don't want to hear hope dzenyu pfungwa dzangu dzakamhanyira ikoko guys pfungwa dzangu dzakamhanyira ikoko ndikati ndobva ndatanga kunamata ndiri kubasa ndakatanga kunamata guys ndega ndikabuda panze so ndikatanga kutenderera ndichinamata ndikati Mwari Satani uri murevi wenhema panguva dzino idzi dzandiri kutaura nemi Mwari ndo pari kunzi panoda Satani andiudzwei zverufu murawo wenyu Mwari kana munhu akufa murawo wenyu makati munhu wese achafa kuna nogara nekusingaperi and andiudzwe neMwari light and darkness cannot meet andiudzwe ndoda kuudzwa nemi Mwari imimi ndimuda mufogwa kundionesa andifana kuudzwa nemwe munhu guys ndakatanga kunamata nezuro ndikatanga kunamata kati Mwari handichazikana kuchiri chinhu chakaitwa nemunhu kana kuti nemuvengi handichimaona imimi muchaita zvamunoda kuda kwenyu ngakutongwe ndandisisina kuti china angoti kuda kwenyu ngakuitwe handimazvona handichazivi kuti ndoita sei kana kuti ndoita sei kuda kwenyu ngakuitwe hatingaipindi muna 2025 Mwari tichingoita ekuti makumbo asingaonekwi kuti chii chiri kuitika ekuti matest ese anongobuda ari negative it cannot be like that Mwari azviiti because nezuro manje vanga vakunzwa gumbo ranga rakufamba chinhu manje gumbo ranga rakufamba chinhu zvaionekwa nemwana because mwana akatonditi gumbo racho riri kufamba chinhu machitu chikakwira chosvika saka for the first time kuti ranga rasvika kuni uko rasvika kuni manje ni yakamezhwa naparamedic nezuro manheru handimona ikaita 21 ni imwe ni ichimezhwa nomezha netape measure ndiche imwe ni iri pa14 ni yavo iri pa14 centimeters imwe iri pa20 something centimeters ni nezuro nezuro manheru handinaurara ndarara kuma6 kwakunoedza because apparently kune maambulance akunonoka kuuya
maambulensi ukafonera 111 haasi kuuya, hamirai ninyatso kufamba nenyaya yachona. Saka zvadaro papai ndazopedza basa guys, handiti ndakauya ndichinamata murodhi ndichirumbidza ndichinamata ndichiti Mwari ameno zvamunenge makangoronga 2025 muda kuzviita handichandokudzai, but ngazvive zvinobva kwamuri kwete zvinobva kumunhu. Munhu ana simba pamusoro peupenyu hwemunhu ende munhu ane simba pamusoro peupenyu hwangu. Inga iwe guys, kana uchinamata zvakakosha kukota mavhesis. Ndichiudza Mwari kuti imi Mwari wakwenda yanzi mari 5.50 asaka padhuze inonovatora utanga kuenda kufamasi kwacho munopiwa ningikiri unotanga watora kristu wapiwa mishonga yacho yese urashapa andimona ndobva vaningira ndobva ndichikota mavhesi kuti Mwari makataura takapiwa simba pamusoro penyuka nezvinyawada titsike usingatirumi mukati tine simba rekutaura kuti zvirwere zvitiza zvichitiza. Handiti kana makandichita mozati for the first time nezvirondo guys nandiri 1-on-1 naMwari yakasimba ndikati Mwari zvandakaisangana nazvo nemurume uyu ka ndaifanirwa kunge nhasi chako chako ndichigwara nechigwere kana chine vanhu vakawanda cheaids, but makandinzvengesa mukandinzvengesa Mwari mukandinzvengesa kusvika nhasi 2020 unoyu kozonzi chichinonzi gumbo ratadza muri Mwari vanoprotekta nekuchengetedza venyu. Panguva ino Mwari ndoda kuti ruoko rwenyu ruonekwe, simba renyu ngarionekwe. Guys, ndakati ndichisvika kumba kudai so nezuro manheru, the situation was bad. Hani muri kunzwa. Saka ini ndanda kutyira because kufema kwachonga kuti zvokufemera pamusoro. Handimaona zvokufemera pamusoro apa pandakwana vakaisigwa mapilo 2 gumbo rera rakasapota ndakaisa pamusoro pemapilo kudai so handi apa razvimba makambona gumbo ritakuvaima apa rabuda tsinga ndosiona makumba vachirwadza handikachinjana kuti rimwe anochinjana rimwe rogwadza ronyarara vomboita right rimwe rotangawo hani mazvona but this time ka asana mbona zvakadaro guys asana mbona zvakadaro pabvipesa apa pakazvikudai ndikati handimaona apa pakukuru handikuri kutonhora kastere kuno kutonhora. Saka vanga vakaiswa vakafuga machira vava vachiti vakafugidzwa majuveti vafugidzwa majuveti 4 zvozvoti unopisa extraordinary handi vombotsva voti ndikuwa kutsva vobuda vakati ndikuwa kutsva muchitonhora imomo vanenge vachibuda ziya rekuti du ndobva ndasvika guys situation ndakaona papo handina kuita kufunga kadu kana kukatu kana kuti chii ndakabva ndangofonera 111 papo ndobva ndafonera 111 nokuti ndakaona situation yanga isina mira zvakanaka ndobva ndatofonera 111 ndobva vati we'll call you back anditi vakati we'll call you back. Saka vakatora nguva ndakagara ndakamirira call handimaona kubva naatema ndakasvika pano pamana I think ma 8:20 vakazofona kuma 10 guys auvatika apa position uri kuona ka kuti ndivati pindai mota tiende gumbo harisi kutsika harichatsikiri tovasomudza sei kubva kuma steps handimaona tovasomudza sei kuti tizvuzvurudzane navo pasapa handimaona kungori gunjwa kudai so vairidza miri kungori gunjwa kudai vairidza miri handichazivi kuti ndoita sei manje handi kuti ndikwanisa kuti ndinde navo kuburuka munoma handichakwanisi handimaona ndo zvakangoipirawo UK handimaona hauna kuti unonokera panext doc South Africa unomhanya kunonokera mntu mdibatsire hakuna amuzivani mongozana zvokuti halo muchidarika ndaperegwa manje tinoita sei paya guys ndikatitongomira zveambulance izvozvo ndafonera 111 zvikanzi 111 zvikanzi tokufonera ichakufonera back kune shortage yakasimba ende kune demand yakasimba yemaambulance saka you just hanzi within 6 to 7 hours you get a call back from the doctor vediweka sezvinoita akagara kuma 10 ndibva ndatuti kuna Kelly apa ndisi kuona tichirara handimaona chito yako ndikurukire musoro because chikoro zvekuvhuraka saka anga akatenga madreads ake chito yako ndaida tomboita life ndichimuruka asi simba racho ndandisina handimaona ndikati chiya ndikuruke ako tigare pasi tichimirira phone call mana takatomuruka moza ndakamuruka ma1 ndikapedza guys takagara ndikabva vakazoti kuma 10 ndobva kwaita call hanzi senior nesi wati ndobva fona handi ndobva ati endai pavari ndoda kutaura navo handi ndobva akangoita achitaura navo kudai so ndobva ati torai phone ndobva ndatora phone because vakutotaura zvokuti hazvichatonzwiki ndobva ati atanga kubvunza mubvunzo kuti gumbo chii achibvunza ndofana ndinge achinyora pasi ndobva ndatanga kuvaudza ndataura naye ndobva akangonditi same time akanditi you don't have to sleep and the phone yandiri kufona make sure it's clear we are putting you online the next to get an ambulance takabva tateswa pa next ambulance yauya kuti veradini yauya kuzovatora handimaona ndobva zanzi alright saka pakati next takatofunga kuti ambulance iri kudini iri kusvika manje handimaona ndakuziva kuti 8 hours guys tatogara tikatenga kutoruka tikaona maafrican movie akareba guys takaona 3 maafrican movie tichirukana nemwana
takangogara kuvatiki ukapinda vari kusweta vari kudini taingonopinda utombosvika ndomboisa tauro nemutonda wako uri kuita koko wombosvika waisa tauro vachibuda ziya zvisingaiti handiona uchinatsoona chinhu chichatsokufamba kudai mugumbo guys chinhu chibva paapa pampani apa chidzika kutsoka uko choenda kutsoka chodzoka pamusoro apa kudai chogumira pani apa saka chisata indanda kurova nehana manje tiko chinhu chiri kufamba chingave chii handimaona ko kana chikaufamba kuenda kumusoro saka apagarika pavatiki handimazvoda hanzi yako yangu iri black ndakatena kamera because ndakarara ndikutatora ndikunda basa manera ndakudze saka ndakatena kamera ndiri mubedroom ndiri pambeta aiwa maiku handiti kune hamene zviri kuitika hanzi kune shortage chichi hamene zvakaitika yakanonoka yauya na 10 to 6 makuseni 10 to 6 makuseni handi saka zvavakaita manje vakabva vatanga vatumira within pakafona uyu wacho senior whatever amene kuti ndiyeyo doctor whatever ndizivi handi akati ndikutumira munhu handiti munhu akauya na 12 murume tarara naye pano muparamedic guys tarara naye pano muparamedic uyu akauya muparamedic akagara apa handika akaona chidazama kuribata kudai vakadzamira akati muchinda ari kugwadziwa handika akatora mabp akaisa meno zvanonamira pamachest apa zviya akanamira pamachest paya akatasa high blood akacheka chii akandianga chimesha gumbo iroro handika saka now anobva agara achinyora paipad yake anobva agara achimirira vaya vanozouya neambulensi yanga ichinzi itori kumwe hamene yakafanwa kuuya kuzomutora kwamene kwanga ichitoatendawo iri kure handimona ndobva ngoti we have to sit takagara mubedroom ndikapesa ndamuti you know what my brother munomuka mungatotonhora kusitting room kutori nani let's go to the sitting room ndikamubvisa amwa murungu yeye makapu eti anokwana kuita 4 guys ekofi nani muzati vanongwana macoffee straight amwa 4 makapu ekofi takagara indazosvika pakuti ndakuremegwa manje handimaona nimemba ndabva kubasa hauna umbogadzirirana kudii ndakaneta handimaona ndasvika pakuti ndagara pasofa ndobva ndanyatsoisa zvimamovie zvemacrime dzekuamerica ndobva ndatanga kutobatwa nehope ndagara pasofa yakagara wapa handiti saka anga achingoti ndikamuti feel free kana uchida but atenda murume yesu kanzi generosity yakadai hakuna kofi tari saka anga achita kane ndoti unongoudza mwana Shakira anga akaoma hana urara anga ne energy drink yake amwa saka muru anga achita oti another cup my daughter Shakira nogadzira merikofia Jacob Greening ziya oya nayo handimaona ogara handimazvona omupa ini ndatoti tsumwere ndatovata pasofa mwana ndatoti tsumwere kudai takangomirira ambulance iye ndofunga mutema aubvumidzi kuenda here kusvikira aita hand over kune vanhu veambulance saka anga nechimota chidiki handimazvona tagara painda ndatoti pasofa mwana tatoti pasofa tazoti murakatira tose vana pamasofa kudai asa rakagara ari 1 achiona ke TV tirimo muyamuya munenge muchima kuchidziya nditi takagara hedu tirimo muyamuya achibuda chinodongorera panze achifona kuti mavepi azomboti ya ndopatatanga kutaura nyaya yesystem iyo inji achiti system zvinhu zvakamira zvakadai achindudza ke system yeku NHS koko tichingotaura nyaya saka from there guys azoti musandiye zato yekupa 6 akati chimukai ambulance yauya pachipinda vasikana tuso handimaona vasikana yavo vachipinda tichikwira kumusoro tichienda kudai vachiona gumbo vangoti no ngatitakurei munhu guys apa manje vanoti chibhedha chavo chibhedha chavo chachokwira sei apa chikwiri pamasteps guys ndobva ndanovhuna broom ndobva ndatora chichimbo chachiya ndobva ndati motozama kubata chichimbo ichi motoita zvinenge zvichimbo kuti tikwanise kudini kuti bude muno mubedroom chichimbo chachiya manje ndavapfekedza kuti vachienda kuhospital ambulance kai ndavapfekedza manje chichimbo chiya ndavabatisa kudai guys kubva panapa kuenda padhoa apa paita kunge ameno vachiridza mhere muri kunzwa richiti vakangoti vakajamba ne1 gumbo kutsika pasi kudai ne1 gumbo riya racho risingatsikiriri kumusoro kudai ndofunga rari richinoita ka feeling kekuti rimwe gumbo raguma voridza tatangomira kudai tangotarisa kudai so tese guys apparently ndobva vazokwanisa kubuda padhoa apa tasvika pamasteps apa ndobva vaita zvokugara pasi vachiita zvokuburuka vachigara pasi kudai vasikana vachiya nechimubhedha ndichibva ndarivhesa motikari pane yavo mota inopaka panze anditi yangu inopaka mukati ndobva ndarivhesa mota kuti vakwanise kupinza stretcher chiya ndobva vavaisa muchistretcher chiya ndokutakura ndokuna navo kuchipatara kwavaenda uko saka vaenda zvindokwavari handimaona vatopedzegwa izvozvi kubva pavainda saka ndosaka mana ndati kune mwana chitokwira taxi uinde because kwai vapiwa dutu
rezvinhu zvinoti kwasvika vakatanga kunzi futizve ma-x-ray mabloods ipapa ndachichivabvunza pana ndichitiimirai ndikate ndimute foni papa ndo vanga vachifona patanga vachifona pafoni handotisa live anomana vachitoti marisatsi abuda zvese zvinhu zviri kutoshamisa mufunge negative yaimunditori ndikati manje nini ndakara noida kubasa regai nditume mwana angagara akutouya anga kutoenda ikoko shakira nchiti chinda unovapa chikafu because havakwanisa chikari kusumuka pacho pavanenge vari kuti vaende kana pakunotenga drink paya munhu asingamwiti kuti vati vakwanise kudya saka mwana ndopadini ndopatobuda izvozvi atoenda izvo zvine taxi kuti anovatira nokuti kunoda kutogwa mamedication acho nechiyavapiwa but vari kuti marisatsi avo adzoka yese auya yese adzoka angori negative saka ndo mira tione saka ndo handina urara saka zvina ndakarara apa ndangopepuka izvozvo nchiti muri kandifone ndinzoti vafamba sei saka ndo pandatozoti ndichizotsvaga nguhope ndikatimbota chilife saka ndo pandapindana napona satani but vaitoenda kutogwa rigaitione kuti rinenge riri sei gumbo racho ndenichingozokudzayi but kune vari pafasting vese zvinhu zvakadai zvinotoitika ende unotosangana nazvo ndo mweandaikudza nchiti it's not gonna be easy fasting is not gonna be easy miedzo inotosumuka inotouya uzive kuti inouya nepapi inobudira papi but inotosimuka hanimona ndiyo inini ndo zvimwe zvinhu zvandakasangana nazvo nezuno kuma 3 pana ndakagara ndo pandaisa message mugrupu nchiti chiri kufamba mugumbo haitoti no kuti chiitari handizivi ndobva ndatesa message kuti guys pray for me ndanamata I'm challenging the devil. I'm saying kuna Mwari handina kwandinoenda, handina kwandoziva, handina kwandakamboenda. Ndichamira nemi. This should be the last of me seeing this. Ende Mwari kana muri Mwari vatinodana vanonzwa, Mwari variko vanonamata, Mwari vanotaura kuti ndinedzei mone kana ndichikundikana kuzarira mawinda amuwa muya mucheno kuti ndikuropafadzei. This should be the first and last kuona zvandaona izvi. It should go zvachose. Zvachose handidi kuzviona makumbo aya zvachose ndokunwa kuuya kuguma kwazvo saka now ndakutochallenjana naMwari it's spiritual I understand handitika tambu but now handinga ipo panguva dzakafanira idzi satani uya ndipo panenge achida kuti usimuke manje wakuenda notsvagira kuti chingave chii handiti ndaona ndega takaona tese kuti gumbo riri kumhanya chinhu ichi uchinda kunotsvagira kuti chii chiri kuitika kuti kudini inini I'm not going to do that. I am not going to do that. It's either you choose kwaunofanwa kuenda kana waenda kukoenda kukosha chose kana waita izvozvo kana Mwari vari Mwari havakundwe nemunhu Mwari havakundwe nemushonga Mwari havakundwe newhatever chakaitwa pagumbo ravo Mwari havakundwe it's just a word sautaura kwavakaita kuti let there be heaven and earth zvikaitika it's just a word to say move heal restopora ipapo saka I am standing on that handina kwandichaenda kunotsvaga kunokonzauta kuvanhu vamene vanoita nezvechii kana kuti nai vedu vegumbo rakazoona chinhu chichifamba chichakaitika hakuna chinhu chinokunda simba raMwari ndichamira kana Mwari vati ivo vari kutendera kuti ave munhu akaisa chinhu kana kuti vanhu vachizvitendera let it be so kana vari Mwari vandonamata vandodana vandoziva vakandirwira ndiri mugomba reshumba ndiri mugomba remoto vakandibvisa vakandirwira haiwa hakuna chavanokundikana vachangozvisota out you sort it out kuda kwavo ngakungoitwa because pano hatina chimwe chatakambobhilivha kwachiri kuti toita zvakazodai takuenda kunotsvagana nevanhu kuti dai prayers or no tichangoita zvemaprayers if there are no prayers then Mwari ngavaite kuda kwavo tomira takadaro but zvisinei guys haisiriyo topic andanga ndauya nayo kuti timbotaura mbijana tichimirira kuti vasvike because obviously chatozovata vauya chanovatora pasapa handitika right saka ndoda kuti titaure nezve pane nyaya yerelationships kumabasa handitika saka pane maaudios andinawo panapa mwana wangu uyu arimo mucomment section whether she would like to call hake zviri kwaari kana asingadi kufona zviri kwaari toda kuti zonzwawo hedu hansi simeli inhuta Mwari vanobatsira zvakanyanya kuti ivo vave nekutenda kukuru sezvamuri inhuta I don't know saka nhuta yacho haibatiwe here kumadoctors nhuta iyi kunamata akusi easy Pamela kunamata is not easy I'm just loving handisi kuziva hangu guys I'm just loving the new him that I'm seeing handiti kuti munhu akugona kufugama kutaura naMwari guys
ameno dai Mwari achimbobatsira kuti araise standard yefaith yavo, because munhu akutogona kubata bhaibheri kutoverenga kuti kwanzi chii, todiscasa toseka kuti we are now praying together as a family. Mwari ndiri kuvaona dai zvaramba zvakadaro. Hanzi Nhuta it's cancer. Saka kana iri cancer kuchipatara ibatwe. Handizivi hangu, I don't know hangu. Kana iri cancer icho kuchipatara ibatwe. Okay, hanzi Nhuta icancer. Ko kuchipatara ibatwe ere nhai yasikana icancer. Handizivi. Alright. Hanzi same with me, gumbo rangu rakatangira kuni kubva razvimba, but then rinorwadza rakadzika kuenda kuchitsino. Ndo zvazvinoita. Then roenda pasipetsa exactly these 3 big doses. Iwo manje zvigumwa zvigwadzi. Inenge achingoriwa makumbo imomu. Right. So hanzi Nhuta it's kutsingwa. Nhuta. Zvino manje ipapa my sister panonzi Nhuta ndo kutsingwa, ndo pandine problem ipapo. Ndo pandiri kuti Mwari itai kuda kwenyu, kana mada zvenyu kuti maona kuti mimi Mwari matiudza kuti makukundwa nesimba remunhu anotsinga vanhu, let it be so. Itai zvamunoda, kana mafunga kuvatora handina kwandinoenda, handina ndozviziva kuti vanhu vanoenda zvezvitsinga kunonzi ngavaende kupi kana kuti kupi. Ndakamira pasoko raMwari, ndo pandichamira ipapo. Ipapo ndo pandakamira ipapo, ende ndo pandicharamba ndakamira ipapo. Ndo pandakamira. Handisi kuzosanganisa enda handina kwandiri kuzoenda, handina kwandiri kuzodini. Chandinoziva, the lesser power must bow. Let the lesser power bow. Kana simba revanhu venhuta vacho venhuta ivavo vane simba rakafura raMwari, then ndizvozvo. Kana Mwari vaine simba darika vanhu vanoisa vanhu zvitsinga zvachona, vachataridza kubata kwavo. Nditori apa ndakatoita stubborn zvokutodaro. Nditori stubborn zvokutodaro. And this time nditori stubborn kuti ndakavaudza Mwari kuti stubborn handinayo kaMwari muchashunguridzika neni. Nditori ne stubborn faith yekuti muchashunguridzika neni mega. Zvandichataura muchazviita. Whether you like it or not, ndichakuchallenge muchazviita chete. Ndo pandakatongomira. Ndo pandakatonga that prayer of a power of a prayer. Ndo pandoda kuona kuti Mwari chaivo pane patino handizivi vachapindura kuda kwavo, handizivi kuda kwavo ngavaiti. Ndo panoya Satani papa achikudzevezera ipapa kuti chimboenda kwambuya Nhingi, chimbodai, because pane patobuda wedre kunzi Inhuta kana kuti zvitsinga. I am not going there. That route I am not taking it. I am not taking that route. Ndichatongomira apa pandakadai. Muridzi kana achida kuenda ega ari free. Muridzi kana achida kuenda ke kunotsvaga kuti Nhuta chii zviri kwaari, but not for me. Handina ndingaudze munhu zvokuita hangu, asi ini ndakazvimirira ndichangoramba ndichingomira pana Mwari ipapo. Yes, Mrs. Meki. Sisi Meli, ndati nditsanangure paNhuta apa. Nhuta kashoma kuti idetectwe nemadoctors. Pachishona vanenge vachiti chitsinga, chipotswa, ndo chinonyanya kufamba mugumbo kana uchichiona kuti pane chinhu chiri kufamba. Chinenge chiri chipotswa, saka kashoma kuti madoctors anodetecta. Asi kana kuri kuti icancer. Saka kana now ndo pandikuita challenge. Now kana chinhu chisinga detect ichi, handiri kuona zvandikutaura. Zvako zvinenge zvakutotuma munhu kuti inda unotsvaga kune vanhu vanoita izvozvo, hani ndizvo? Kuti vandibatsira, hani ndizvo? Ndakutenda pakona ka? Kune vanobatsira zvezvipotswa izvozvo vari registered to do that. Vasiri vanoita zveun'anga kana kuti chii, vanotoziva mishonga yacho yakamirira izvozvo. Sisi Meli. Besides kuti havana arthritis koni, havana zvese, ari kuyamarisa dzanjamutaridza, havana, everything is negative. Havana result reku South Africa rangobuda riri result futi rekuno. Havana. Ndo zvazvinoita, munofamba kwenguva yakareba muchitongofamba kumadoctors pasina chinenge chichitombodetectwa. Ndo paya pamunozoudzwawo nemamwe madoctors vamwe vanenge vaine njere vanogona kutokudze tsvagaiwo vanogona kubatsira nemaherbs. Vanoti maherbs varungu vanenge vasinga maherbs. So right. Ayo maherbs anotengeswa nana Edith Makopa. Maherbs. Maherbs Sisi Meli. Okay. Ndangoti ndikubatsirei napo ipapo, regai hangu ndidzike. All right. Thank you very much. Okay. Thank you.
because pakadai so apa guys ndipo patinowira patinodonhera vakawanda. Uri kufamba zvakanaka zvako zviri kufamba urimo murodhi yako izvi zvauri kuita, then boom wozi challenge yakadai robva rauya manje wakuda unotsvaga handipa pamotoona chinhu chiri kufamba kuda notsvaga chii chiri kufamba mumunhu, it's obvious akaroyiwa. Handimaona ndatodzokera back to square one. Inini am not hangu inini I'm not a Chinese doctor. Yeah, that one, yes, Daddy, I can do. Chandukuramba ndichekwenda kwasekuru ningi kana kuti kwambuya ningi kana kuti takura mapostori and izvozvo ndo zvandazoramba. Nditoona ndichangomirawo panomira vamwe pakunamata. Kana mukadzi weropa we12 years achibuda ropa akangoitawo faith yekuti ndikabata nguo ndichapora, ndotadzawo nei, anga ari mukadzi angofananawo neni, ndotadzawo nei kungoti Mwari ndichanamata svika muchamuporesa musingadi muchida, muchamuporesa musingadi muchida, muchamuporesa. Anditi vachamuporesa. Saka ndichangomira, I will stand in the gap guys, ndo decision yangu. I will stand in the gap. Anditi I will stand in the gap and see kuti Mwari anotisvitsa kupi. Anditika I will stand in the gap. So far ndo pandakamira, right? Handei kutopic yedu. Anditika ndine maaudios andoda kuplaya panapa. Anditi so the person, if she's going to call in, acha kukola in ega otaura nyaya yake, because ndingori panapa for 2 hours ndobva ndarara ndikunda kubasa ndakudzai manhero, right? Kwai mapostori atori nani dzanimwanga zvakafanana my dear. Mapostori achona ariko mazuva ano anenge achingonokuudza zvokuti munongononetsana mozonodini mozonodini. Regani mbomira pana Mwari papa, regani zvimirira ndega pana Mwari. Profita mupostori iye arinoninamatira akangofananawo neni, anitoriwo nehama dzake dzikutonanitsikana dzatodza kubatsira. Mina ndimbomira ndega paposition yangu ndione kuti Mwari anondisvitsa kupi, right? Regai ndiplay maaudios apa munzwe. Ndiwedzere volume yanga iri pasi. Chivo chikuitika nevolume. Varume pari kutaurwa nzeye varume magaro and so forth. Zvakaoma pacha zvenzi magaro kudidi vakadzi sometimes, and I think maybe varume havazive zvavanenge vachinyatsoda chaizvo chaizvo. Ini ndine confession yangu like itori inotonetsa, but in fact mimi mamunhu echitu kuziva like iye munhu wachona. Alright, mirai tione kuti ndikatira kuita fast forward voice, kuita voice rake ndikatira kuita fast forward, mirai tione kuti zvinowikwa here. Guys, and mirai phone iri kufreeze. Mirai sisimeli masura sei zvakoma iri kuzoya palive pako manje panenge pakatoipa chaipo. Ndakambouya last time yamadzibaba, then I think previous life ndichocha nezvemadzibaba, then pamento yevarume pari kutaurwa nzeye varume magaro and so forth. ndaisa pa fast forward. Zvakaoma pacha zvenzi magaro kudidi vakadzi sometimes, and I think maybe varume havazive zvavanenge vachinyatsoda chaizvo chaizvo. Ini ndine confession yangu like itori inotonetsa, but in fact imimi mamunhu echitu kuziva like iye munhu wachona nemunhu wandogara naye ndoona kuziva this thing. Ndakauya kuno kuSA 2021, ndauya kuSA 2021 ndaona basa usati kwandiri bosi munoziva zvaizvo kuchingo chingobva kumusha uchididi bosi angu yakumba, but musi wekutanga ndakanyomwa ndikati munhu muZimbabwe, ndikati munhu zvemawira aita chichi handiti achindibvunza zvinhu zvezve. Then ubva zitanga kundifonera pandifonera tiri kunamba dzangu madzana wakupi fuchi namba katora foni mamukadzi atinga ndifonera still even now ndine marecordings kubva first day rautanga kutaura neni. I have my recordings ndeshandisa aita yaka vanhu anozoziva, but still munhu anotoziva zvaizvozvizve I think hambo even chingwa zvoda kuplaya palive haazvinzwe. Ndine marecordings ubafune kutanga ifuna ndana yechitripa ndaikipa those zvinhu izvozvo ndaisaita zvinhu zvekuti cause ndikuda, but sometimes muza situation nepressure unongo uchi handizive kuti mweya which I don't know, handiziva ndiri kuzvichenesa I was wrong zvandakaita I'm wrong, that's why ndati confession daure kuti I was wrong and handizvichenesa I was wrong.
Then this boss uyu mumuzimba vaisina mukadzi wavo vachona nekambani yavo murume akatanga kudzoka basa then vakazondifonera then I was tempted zvezvi kuti unongochidawo unozanye kuda zvino what ukana ndikasiya basa but it's not about kusiya basa because ndakatomborisiya basa rachona then ndobva ndapedzisira ndanda kufambidzana nababa vai ndafambidzana nababa vai vaidzoka masikati kumba vachidzoka masikati kumba mukadzi ari kubasa vodzoka masikati kumba tochazvatoita votoenda vandotodzoka ndomurisa izvizvo bamukuru maswera sei chichiya pamunhu atombodzoka kumba but mukadzi manje ainge ane kafeeling plus ina ngoti kubasa wacho ndaisapfeka zvimamino uchi ndaitopfeka zvakatotsika mukadzi aitontora sesista yake I hope hazozi I don't know kuti muchaplay apa audio palive wati because pamwe anogona kunge but I don't think kuti anokufollowa zvikudaro but vamwe vanhu vari close naye ngonoziva ndaitopfeka zvinhu zvakatodaro then achanditi aingonditora semunin'ina wake zvese achinditira I don't want to lie zvese ainditira ndidani mwoyo wake wese zvese ainditira taenda maoutings tese everywhere taenda tese but inini handinamboda kuratidza kuti ndine something chapinta nemurume wako ndaingove submissive kumukadzi wayo even iwese varipo ndaitongetongedzungairwa unongoziva I think maybe ameno kuti chii then zvadaro baba chidaro ndatombosiya basi ndobva ndaenda I think maybe kana manda uzoplaya kana pane app inoita kuti voice isanzwike maybe because I think vapana mwana wangu nakuzozvibatanidza because mukadzi wacheti unahasi kuzviziva but ini munhu andogara naye akuzviziva akazvibata then ndabva ndatosiya basa raina ndasiya basa ndobva ndaenda kwandakaenda kumwewo vasvika pakusununga kwanga sina mwana nemunhu wese mukadzi anga nevano kudharawo previous marriage murimani wake bva vazoti handikushaya because inini kubva pabasa ndaingoshanda andinombolenga zvezvo zvikuti kuda nabhoso wati ndaingoshanda mashandiro angu zvowese zvoti pandakabva vaishaya munhu anoshanda kunge inini saka vaingoramba chitaura neni ndikatozotana kundida ndobva ndadzoka bva vazvara mwana ndikadzoka kandi ofa mari yakawanda singaiti kuti ndidzoke ndikadzoka nemurume chingoramba chikuita sechikontinua but problem izoipa kuti mukadzi andipa pressure because inini ndasingakwasoda nevamwe vanhu maona kandaita zvino murume ndese kwandinisa kuti plus ndandisina kunzvimbo yandiri kwachino ndasina kwekuenda kuofu saka ndasina munhu wekuti kwandobuda ndichiassociate namwe vanhu ndandisina so ndakangoramba chingoita nezvemurume chicheda saka mukadzi anga aramba kupa pressure then ndasovanzana nemumwe munhu pandakabva ipapo pachona munhu aitikasiyana saka aive munhu wekuti angapedza kutondirongera vanhu kuti ndaona munhu akati kupick and pay namba dzako ndaona munhu akati ndazona this other guy this side ratiri runo batanga kuti ndipa pressure tiende sleep over timudzosesango hako maona mukadzi aida kuti ini ave kuvasipika kwake ada kuti azondokuda nani ofishini ndandisina munhu ndose indaiti kuti ndoda nemunhu ava varipo then ndadzoka mukadzi pakandiofa mari akandofa murume akanditi ndikatanda ndidzoke nemukadzi wako ndanzi fine what mari yakuofa ndiri kuidabla maona and I was like ndapinda mari ndobva ndadzoka chakontinua but nezvino pane umwe wandinetsa zveti munhu andinaenda sanga naye paFacebook yenyaya yekuti asikana angu asingabuda asingaende maofu asingadi ndozvimwe zvinokonzeresa then ndobva ndazosangana nethis guy ubva paFacebook ndobva ndaenda kunzvimbo kwanga ndobva ndasiya basa pamba cho ndanda kunetoni uchingona makomenzi anenge achikoti chimonenge zvoti msikanako zvazodai ndikati nsene nazvo ndandaenda imwe nzvimbo yeprovincewo yagara munhu wanga ndasangana naye paFacebook ndobva ndaenda that side ndagara nemunhu again bva tose bva nomwe musikana asiri kuita mwana bhobva ndikumbira ndo ndadzoka futi ndakasika ndikadzoka munopa munhu wangu chibasa sanzisai then ubva ndatouya munhu yabva toshifta kwaitoshanda ndikatotera vanhu vabva tongetozoti vachishifta munhu kwaitoshanda mukambani hombe kuti auye because of inini kunoku ndabva ndauya tagara ndingoramba futi toenda kunoku bosi aingoramba even ndane munhu aingoramba vachingotaura neni vachingodiva vachidai ofichaindudza maproblems amba everything zvese everything vaitese vaindiudza saka ndaingochengeta kuti ndaizoti munhuka ini ndaingoneka kuti munhu handide zviri dzenyunu wege nochikeso mangwana iwo aiti ndisaka kudhilita ndochindisodhilita but ndaitora mascreenshots ndadhilita but mascreenshots ndendinawo then ndakunoku munhu wangu uyo wandinaye pazobata mascreenshots mufoni nemapics akabata zvanzi kwaofa achichina vambodzikadzika panaora ndozviripo then recently apa manje ndopakazobata manje machatsatori serious because ndakabva ndazosiya basa kwekuya ndakazomboenda kumusha ndadzoka kumusha in fact not kumusha vanga kuti vada munhu stay in ini panga ndaya kuno kune munhu wanga kuti vada munhu stay in because mwana achichichi vada munhu stay in saka ndandisinda kuti stay out vandisage ndisenditsvage rimwe basa saka nawo ndandisi kubasa ikoko but murume angoramba kuita se tichingosangana naye achipa mari achita sei achidi zvese saka then handinayi ndopakazona machatsi iye aingonyumoti ine munhu akambona nhamba last time badzi blocker because now aboso wa munhu ndinaye anditi badzi blocker then obazona machatsi manje recently ekwatakasangana pandakamira ndichimuzoti ndiri pakati tichienda guest house chichi ubva zvichengeta aiwa kutaura fast ndindaisa pafast mode kuti musanyatsokubata voice ndiri kuti uye kuno kuve close nemunhu wako unakori kuenda katora passport yangu foni yangu adeta 2 days anazvo mwanza unakori kuenda tisi kudzorambana zenzo zvapera so murume uyu bosi uyo wake angasozoti munhu akaita sei akabata zvinhu because iye kubasa angangolengalenga then musi wa1
No, vanhu musi wakavhara vanhu kubasa ko no not musi wa 25 musi Christmas ngoza chindopa vasendera uyu message kuti right ine part 2 guys kutaura ndindaisa pafast forward kuti tikurasisei mavoice ndindaisa pafast forward kuti tikurasisei mavoice right saka iri kukontinya ngatinzwei handei simelu yazo munhu angauya nondogara naye anga adzoka sandatoramba ipapa pangadoti kuti tichienda ndatoramba so musi 25 uyu manje ndiye mechanic so kubasa manje ubva musi wakadiscover zvese zvangangolengalenga so uyu boso wake wachona anotenga zvinhu like motamas plant into hire kambani yachona so dzimwe mota ndenge dzakafa zvimwe then uyu anofanira kugadzisa kangangolengalenga then musi 25 tandoteze totoenda somewhere ndopakabva kapinda message mufoni make ichinzi uyu anolonga hanzi achakwanisa kushanda nemi here chichi kushanda newe zvezvekumufaya basa ndikati how come wayongokufaya basa just like that ini nangune kurodza kuti munhu ane zvakaonaka asi nekufilira kuti munhu akabva kambani kwanga rachiwira ini ndikati no it's fine ini nyaya ndakungoibvundura kupi pamukadzi wake ndakutongonobuditsa proof dzese ndinadzo ndakutongobuditsa ndozvinhu zvangu zviripo because ndanda kuradzirwa kuti uyu munhu ndakamuda just ndamuda handisi but ava ndakaona because of macircumstances ekuti ungochida basa uchida ndangomuda ndingoda munhu although pane zvakawanda zvinoitika sisimeli munhu wachonaye but ndandangoti ini ndabva ndatongomufaitirawo ndikati no it's fine inini mangwana chanoita se kana adecide kuti akudzinga basa it's fine then izvi ndizvo zvakufanira kungobuda pachena mukadzi wakungoziva kuti munhu aita se aita zvaita nini then murume saka uyu wangu uyu manje uko zvakaita manje pakapinda message kubva kumurume anti angagara nemascreenshots akatora mascreenshots mufoni mangu musi watakanidzana batora mascreenshots mufoni mangu musi wakatora foni yangu acho aubata zvinhu vaisa foni kwake saka pakangosendwa message nemurume anzi basa rapera akabva forwardira mukadzi because ane nhamba dzemukadzi anenge ati kulesi abva forwardira mukadzi saka like kuti ndakakasika kuti iye akabva kasika kundiudza tandiri pane vanhu musi Christmas tatoenda somewhere komwe anoshanda naye like yake rakaitika pamuti kuti akasika kundiudza akakasika kubva ndiforwardira message ndakabva ndasumuka nehasha ndikati wakamina hazvi kuenda basa izvezvi munhu ndiye ari kuenda kubasa ivo munhu ndaita zvandaitisana naye ofisha akandisa kudouble pay yangu but ofisha akandipa mamanzi mashoma nawo haasi kumbonipa mari ndikabva ndapoikana ndikabva ndati it's fine saka ndo pandakabva ndati saka wamuti chii ndo panga uchasenda mukadzi ndati no usasende kumukadzi ngatilisa kumukadzi tofanira kuchila nemurume first after tona response murume ndopetese patochila nemukadzi lucky enough kuti kama ndakasika ndinenge ndatodilita izvo kuti ukatogona kukasika kuti ndadilita manje mameseji aya ekumukadzi angasenda kumukadzi mukadzi akatobvunza kuti mamini ko madilita chii ndibva ndatopindura ndiri kuzi ndabata foni yauyo wangu banga ndogara ndati sorry gules mistake inini pfungwa dzangu ini kuzvichengeta zvinhu from kubva kwekutanga ndaiziva kuti munhu andimude but zvinhu zvakangoitikawo neweya zvakaitika but on the other hand anogona kudozotamba rafu uchisana ndakachengeta zvinhu zvese saka ndaizoti pane pachatese pachazongobata then ndobva ndadilita mukadzi zvapera then murume manje asenderawo message ndati okay it's fine obva ndopakabva sendera murume mascreenshots akatora foni mangu ekuti murume achimuti wamira papi kubva kuworkshop chichichi murume obva tanzi because uyu akabva okay it's fine ndakaresigna kwandaive kumaini because of imiwo kuti uye close nemunhu uyu kuzodidididi murume obva ti let's meet tomorrow apanga tomusendera yekuti basa rapera ndopakazoti let's meet tomorrow workshop ndibva ndasendera message ndinefondata because ndandakutya ndakati munhu angona kuita munhu zvese zvese futi uchi anogona ndikati kondovashuwa sei kuti ndisangane nemi workshop ndasingazoti vanhu vachienda kubasa mangwana then zvazatopera zvatakakomba ndikandaenda tsamwa simeli kuti munhu akandipinza masituations asingaiti even kuti ndizozosvika pakusiya basa dai ndangozvishandira chingoshandira nesimba rangu yasina kumbointerfere ndangoramba ingoshanda pabasa ipapo mukadzi uchindibata zvakanaka nemari yacho was good dai upenyu wangu tiri pane imwe nzvimbo mandapesa ndakuvakana nani pafacebook because of pressure yemukadzi kuti aida kuona kuti ndikudanana nani ende murume wacho nanga auya futi kwandiri saka zvakabva zvanditi rege nditese ndakabva ndarwadziwa too much ndikati no why now akuzopa futi uyu munhu akumudzinga basa just like that zvisina kana nitizo what hazvimake sense andanda kumbira newandi naye then the follow mangwana achona uyo bvaenda workshop kubva svika siko ndichomufoni achichikwaofa because ndaitomuti recorder ukasvika kuikoko record everything zvanotora because mangwana angona kuzoita sei kuzoramba asvika bvazodzoka kumba tanzi ndandasina pekuti zvoni December uyu kozoitambira kuma pay yakainge kuma 11,000 sinemovha tena izosvikawo kana kuma 14 or 15,000 so anga December muno manje akatanga kudedzwa before asati anzino izvi kudzingwa basi akadedzwa akadedzwa November ranzi pana pamotedzi kungofa chisaka chakudzikisa pay yako achida December pakaipa ndafita tembera 6,000 chichi ende sure kutanga December patembera 6,000 saka after that then vaenda pakavaenda ipapo after amusendera murume wanga sizoti ndikuchenda ichengeta zvinhu ndaitaura naye avumwa ndikudelita but ndichichengeta saka uyo pakabvaenda pepa then this guy possession akati
hanzi akabva apfugama akati aiwa uri murume ine ndiri murume ngatitaurirani zvishuwa ndakadanana nauyu and ndakadana naye kozi nine mumba mangu handiziyepi ndikakudzai isisimeri mukadzi andichakusenda kana mafoto zake uchi unomuadma even ini ndakashimati magara aya nemahipsa ini ndimukona structure yangu nestructure yemukadzi wayo munototi zviizvi handiti that's why ndava interested with this topic yangamnayo nhasi kuti varume we don't know kuti zvii chaizvo zvanonga achida murume wayo mukadzi wake anobika she's a good cook but zvekucleana bedroom yake yake it's fine ini ndaiita zvimwe zvese but zvekubika aitobika achididi anogona kubika mukamuona apa mukadzi wachiona structure yipi garo apa akati ndevaive vekuti vanoudza anoita machuza skini neni munototi tikatomira apa ati murume wachona pakudza uyu handinayo yakati anziipi mumarriage mangu zvesho akabvuma akapfuka makati sorry nezvakaitika zvesho ndakadana nemunhu ndakadana naye nenyaya yekuti mumarriage mangu handizi yepi so iwe kuti munhu azodana newe murume akaanza akabva atova open akati kuti uyu handizo azodana newe yave pressure kuti mukadzi wangu aitoda kuziva kuti every munhu adana nemunhu ndeupi saka akadana newe it's not about kuti ndikuratidza kuti wakabva kwawakabva it's not about inini ndindakakubvisa zvekudaro but mukadzi wangu inini aipa pressure that's why aiti uyu musikana akaenda kwese kwaaienda aingoita se aingomufollowa again achida zvoti akudanana naye because aingova that feeling yekuti vanhu vanonga kudanana saka that's why akayakona kusanzi inini murume akapfugama akati sori ndokumbira rurekerero nezvakaitika but chandokutenda ndechekuti vanokudza chi mukadzi wangu ndoshanda kutenda zvikanzi ndopakasiyanya nyaya mari zvikanzi zvinozvi mari inini panapa ndakatambira mari akati saka pano mwana supervisor ipapo muzimbabwe saka uyu manje akati inini ndakatambira because uyu manje bosi akabva ati iwewe mari yandakakwisira nasingada kutokwisira fei but nyaya yekuti supervisor wange ndaitaura kuti uyu akulengalenga kudai handiti saka uyu akabva ati inini mari nyaya 6000 iyo ndichanoipiwa naye munhu wachona saka anzi murume ndopati sori akabva toisa achitori muofisi momu zvoti pakadzoka kumba vakadzoka chindaidza kationa imwe mari yatoiswa futi muaccount ndikati please ndokumbirawo rurekerero ndakaita izvi mukadzi wangu inini hakuna peace but ndongokutenda kuti vanodza chi mukadzi wangu that day ndatsamwa sesimeli zvekuti ndandangoti chauya ndikungonofesa mukadzi wacho ndichimudza everything but mune rimwe side nechiti no ndofanira kuprojecta chi marriage yevanhu but officially ndokuprojecta marriage yacho yevanhu nezvinhu zviri bad mona nezvinhu zviri bad that's why ndandati confession yanda kuita kuti ndikuprojecta marriage yevanhu but ndikuiprojecta also nezvinhu zviri bad because murume aiti kudhara pachose ndatombonawo yacho nditi ndokulojera chichi ndokurendera imba flat and so forth kuzodidi andimugona saka ndozvinonetsa kuti varume hauzozive kuti ipapo chipanenge chicomplain ende mukadzi wachona anditora as a sister ndezesi zvempamawo this other day ravakanetsana murume ufuti wachona ndizi ndega waihura naye aihura nomwana kune umwe futi kubasa kwekshop waihura naye akabatwa mukadzi akatanga kuchema ndiripe naifona hando dzemurume zvanzi murume uyu mumba chema handi haaite anything ndopedza kana wiki murume asina zvaaita but to think of it kuti inini anenge achinipa pressure yandisendere mafotos ina achindisendera simei ndikakuradzai mufoni mangu ndikatomusenda ndatsamwa zviri ndandati mukadzi wani kumuratidza everything infact ndakatombomusendera ndichitori kumba ndisendatombo munhu ndichitovashandira mukadzi wani akatombomusendera uzi murume used to send me manudes ake ototi wona ya miss you wona yakatumira chichi even ari pamubhedha chaipo mukadzi kana ari mubathroom iye ari mubathroom otora pikisha zvekuti andambozvivesho zvekuti munhu anoenda mubathroom nefoni otora pika oti wona yakatumira chichi ndanga ndambosendera mukadzi wacheni ikoko ndikati ndonemwe ndakatsvaga muwhatsapp ndobva ndaisa imwe pike mumunhu woenda ndaitira pafacebook ndaitora ipi vanhu vangoisa pike munhu asingatombozive ende vanhu vangosendera mafotos ayo ungatobvunza mukadzi kozi munhu unongochidzira kanhengereki nemunhu wako vakatombonetsana murume akati sorry kuzodididididi mukadzi akatombopopoteti ndihani but ndandakatombomupa like kungomupa warning but ndandisingakwanisi kuti ndimuudze zvinonetsa kuti ndimuudze direct kuti murume wako ari kudai unonge uchitiwo iwe kuti kuda basa uchi even izvezvo alright handisi kubasa ndini but musana ndatsamwa newe yekuti murume wacho zvangaita but kuti izvezvi simeli mukadzi uyu alright ine ndokwanisa kumuudza sei kuti ndozvanga zviripo ndokwanisa kumuudza sei munhu kuti along all this while I think it's been 3 years handiti but ndomuudza sei zvinhu zvakaita saizvozvo se kungosiyana nazvo like izvozvi munhu wandinaye wandanaye nawo akuzviziva nawo kuti atiri because zvinhu izvi yange ngori secret yangu naiyo bosi uyu but nawo kuti munhu wandagara naye akazviona so vanhu 3 vana ende zvine maproof zvine ma11 but kuti ungaenda uchinodza mukadzi womunhu kuti so zvinonetsa ndozvinonetsa kuti varume ava zvimwe zvinhu zvavanoita nevanhu vari close kwauri zvokuti haumbofungire kuti munhu akuita zvinhu nemunhu akadaiko acha zvinhu nemunhu ari close because vaindibata semuninwa zvoti ini ndofila guilty that's when I confession because ndofila guilty every time I feel guilty kuti munhu anondibata semuninwa wake asambondibata rafu tikaenda kumovie kutingira hembe aita sei pape yangu business pay yangu aindingira matoilet zochi but vaizoti alright ndikati kumurume ndoita murume rafu then murume ndiani sei ane power mumba ndodzingwa basa then what's next and so zvinhu zvekuti zvinenge chindiremera but now uyu akokuzviziva ndokugara naye but I don't think kuti zvinoenda kumberi because after abata zvinhu zvakadaro so kungoti ndinoti maybe because zvozvo munhu asati araona asati adi tane 1 year tiri tese but munhu asati ambobvisa anything wo nemari anenge achibatwa ngozvinhu zvasi serious then after ona zvinhu zvakadai wo so unonga wangoti papa ndandichitoti
this month iyoyi ndogona kuenda kuZimbabwe then ndongosiyana kwandoita naye cause munhu akuti abata zvinhu zvakadaro I don't know kuti munhu achandida achandiroora or achazotova serious neni. Now anenge angondishandisa cause ari this province yatiri yaasina connection yekutaura nebasa or what. After angona aenda kuprovince yekutanokwanisa kungoona yaaive before. Right. Anyway, nyaya iri apa ndeyekuti handiti my sister vavauya neconfession yavo, iconfession yavauya nayo ava. My sister vakawana basa iri pafast forward, ndini ndaisa pafast forward handika kungoconfuse vavengi vake. Saka vawana basa kune munhu akanga vawana basa vaibatwa zvakanaka stereki nemukadzi wepamba ipapapa handitika. Asi baba vepamba apa vakatanga kuchiva my sister handiti vatanga kuchiva my sister. Murume anga kutoenda nekumba kwa my sister kuseri achinonyenga my sister achibva vabvuma. Masista vabvuma vanga kudyanana nabosi pabasa handiti. But now mukadzi aivabata zvakanaka sesister yake chaichai achitomutengera hembe kumamo and everything handitika. But iye ake achidanana nemurume wake pamba ipapapa. Ndopanga achiti mukaona mukadzi amai avakanaka zvokuti vane hipi vane structure yakanaka zvokuti ini mukandondiona motoshaya kuti chiri kuitika. But baba vaidi vaiita neni. Saka anga asingapiwi off anga asingabudi. Paaita off yacho vaibuda voenda kunobhuka handimona nafadha voswera nafadha vachidlana naye kokoko odzoka ke kumba kuya kwavanoshanda kuya nafadha vodzoka kuita ngwana asingasivani. Kana kuri pari pamba panoti anga asina off yekwaienda my sister vaitu vakabuda vakaenda kubasa fathers vodzoka masikati kumusikana webasa voita maromensa vodanana mumba voita zvese mumba vobuda vodzokera handiti. Saka my sister boss manje vakazosvika pakuda kuziva kuti ko musikana uyu anombodanana noti hapana boyfriend yavanga vaona noti iye anga asinawo boyfriend yake anga ari bosika mumba maanoshanda umo. Saka mukadzi anga kuda kuzotondanana. Saka vanga kumisawo pressure kuti ndakutsvagira munhu ndadai kusvikira musikana yaona kuti yezvo asimai avari kunyumwa here ndobva adanana nemunhu wepafacebook handitika zvokungoti ndibvare medhema adanana nemunhu mai avaitomuda to the extent yekuti akatombosiya vakaita mwana mimba vakanomutsvaga vakamudzosa. Asi chero asiya kudaro bhosi vaingoteverera kuya vachingobhadhara rent vachingopa mari handiti. Pakudzoka kakaita zisona medhemu vakatomuofa double money medhemu kuti dzoka kubasa kani handika waigona basa. Baba vakati pane double yawaofowayo ndiri kuwedzera futi double futi pane iyoyo. Saka that means angakupuwa mari svinu chainotenga. Asi akaramba achidanana nani nabhosi. Saka nenyaya yepressure yamazi yasister bosi akapedzisira azodanana nemunhu wepafacebook. Munhu wepafacebook aishandirawo kumwe kwaaishandira kune imwe province. Ndobva ataura nafathers ava kuti honai ndine munhu wangu because medhem venyu vari kupressurize vachida kuti ndiwane munhu handiti. Saka ndine munhu wandakazvikwanira ndega. Asi munhu yanda basa rakati imi zvamune garaji hamugoni kunitorerawo here munhu wangu auye. Ndobva aita dhiri nabhosi. Bhosi akati munhu ngadini bosi rumava munhu ngaauye. Ndobva audza boyfriend yake ndakwanira basa chisiya koko uye kunoko. Boyfriend ikasiya basa kwaishanda kwaka ikatevera kuna medhem yakushanda vakushanda vese manje murume nemukadzi vakushandira munhu wani. Murume akushandira bhosi vanodla girlfriend yake handika. Iyewo uyu ari kushandirawo chibhosi vari kudlawo iye handimaona medhem hapana chavari kuziva. Saka vakaramba vachidanana vachidaro. Mukomana wakachika pabasa hanzi contract yekutanga yanga ichiita notambira 11,000 handiti. Then ine maovertime aizosvika kuma14,000. Then I think godo rafather boss godo rafather boss rekuti saka muchinda uyo arikutodla pandoodla because havana kusiyana vakaramba vachidlanana ndokubva azosvika pakudini pakuregister pay handiti. But wo uyu mukomana wake wanga awana pafacebook anonziwo akabata machatsi akatomubvunza handi kuti iwe korudanana nabhosi uku kwatoshanda uku uyu akapedzisira abuda pachena chimudza chokwadi handi. Saka uya muchinda akangoti oraiti but akachengeta machatsi handiti. Saka anga akuitawo godo ture vari metuka vari kugwira girlfriend yavo. Muchinda wepafacebook uyu anga kuitawo godo kubasa kwake paakanga aziva zvinhu izvi anga asingazoshandise zvaiita mazekutanga anga kunyozera nekuziva kuti bhosi ndinoziva kuti uchiziva ndiri kudyirwa munda wangu guys nemunhu handimaona kusvikira bhosi varegister pay vachibva vazoti pakrismasi ipapapa ndobva vamusendera meseji yekuti basa hapachina. Vamuti basa hapachina bhosi atorwadziwo kuti uri kudlawo munhu wangu musikana wako ndodlala munhu wangu bva adzinga uyu basa. Saka zvadaro uyauya ndobva ati vari kutondidzinga basa ini ndine zvese zvakadai so. Ndobva audza musikana wake wari kugara naye mumwe wedu ushu audza musikana akati ndakuda kudza medhem akafunga tino but medhem kuti ndiwaza azviite. Mukomana angatogumbuka
handi angatombosenda machatsi kuna medhem achivaudza evidence kuti murume unyadanana nemusikana. Ndobva musikana ati aiwa hatingaudzi medhem, saka zvakurumidza kudhilitwa for all medhem vasati vazviona, because medhem anotizi vakazobvunza kuti ko madhiliti eko apa nhaye bamnini vangangoita nabamnini nabankurisi vanhu vanga vagara vese vachizivana nenyaya yemusikana uyu. Handimaona zvikanzi hapana zvandandasenda yanga iri wrong meseji yandandasenda kwamuri, ndobva vadhilita. Saka mukomana manje ndobva varonga nemusikana nemukomana wake kufacebook akuti no, baba vangakudzingi basa nhasika, ngatichivatamba nyuwani manje. Ndobva mukomana achiva blackmaila bva asenda machati sakati ndinazvo I know everything zvawaita chi nemusikana wangu, saka ndoda kupa mukadzi wako. Saka sebasa ranga rapera nzakabva angonzi yatisangane kuworkshop mangwana achiita kuworkshop handika vachitonosovha nyaya dzachinisau dzemukadzi wangu chidzoka pabasa, ndokudzokera pakaita pabasa izvo zvaripo, asi imimi nemi gaisiza kuti hapachatishandiki zvakanaka. Saka neziva ndakamubvunza kati kukanaka akaiswa poison akaiswa go slow, because murume atoziva kuti mukomana aya nesikireti yangu achasvika kupi anozviudza kuti anosvika pakanyarara nesikireti yangu, kukanaka afanira kuti muri kutamba neupenyu hwenyu zvamuri kuita izvi. Handimaona atombokudzinga kuti dzoka nekuti wamublackmaila pakatoipa. Saka zvadaro ndokubva adzosegwa pabasa, ndokustopa wakaita kudii kuti vaudze. Saka musikana anotaura kuti inda ndisingade munhu uchu, but baba vanhu ndo vane pawa mumba umu, ndo vanoita zvese. Saka ndaiti kuti ndivarambire kuti ndidanane navo futi ko ndikanzi basa rapera, handimaona ndozodii. Saka aidawo mari uku kwachida mari ukuwo akachengetedza basa rake, handimazviona. Saka ndo pane nyaya yake yaari kutaura ishi handiti, but zvisinei hazvo vakawanda varimo mucomment section musada kuchita mumwele mwoyo umwele vanodana nemabhosi avo kubasa, handimaona. Takamuudza iye and I told him as well, I spoke to you at length, tikawira zvatakawirirana handika kuti abude musituation yese iyi, because even the guy ndakatomuudza zvakanakisa ngati you know what my sister, ndiri kustora chitokurovera bwaraga mpinyi, leave this guy, hapana kwamuri kuenda wekusocial media wacho, hapana. Kana akagona kuto blackmaila mwe murume akachengeta machatsi aya, akachengeta one day zvichaburiswa kufamily group rekwake kuti honai munhu uyu atidana nabosi awina hamuna kwamuri kuenda, muri kungoshandisana apa. Saka iwo for a new watombokogona kukonfesa kudai you are in the right direction, chibva wasiya vese ensata fresh, chibvisira nazvo zvese izvi uche ensata fresh. So takataura nezuro at length, pane zvatakaronga kuti akwanise kuti aite, akwanise kuti arove pasi, handimaona amboenda kumba ambonofurwa nemhepo handitika akanga mwe vese this boyfriend ekusocial media and this man ushu asiyane navo vese odzoka otanga ke panyuwani kumwe kusiri kokoko, handimazviona nokuti panenge pasina kutomira zvakanaka, hapana even mukomana iye azombofa akamuroora azviti, haambofi akamuroora hazvigoni. Hanzi nalokadhe takaya kuzotsvaga mari, okay hapana chakaipa nekutsvaga kwenyu mari, isusu ida tiripowo kuti we listen, we don't judge, tichingosivawo kuti ndo zviri kuitikawo in the process, vachizivawo maemployers vana sister boss vanenge vakutozivawo kuti ndo zvinoitikawo. Saka vana sister boss vari panapa vakaemploya vasikana handitika, muchinzwa kudai so vachitaura kudai ndo pamunobatawo manotsi handiti, musabva vanyanya kuzongovata, mubva mabatawo manotsi muchitarisawo kumba kwenyu kwamune vasikanawo kuti chii chiri kuitika, because zvinhu zvinoitika right under your nose. Musikana akagara makore ari pabasa, zvaiitika pasi right under her nose, ndo pazvaiitika zvinhu izvi asingaoni. Saka ibvaiwo mavhura maziso ana masister boss imimi pamunenge muchiona kuti chiri kuitika, because varume ava anononyenga ipapo padhuze newe pausingafungiri, close to home pausingafungiri ipapo ndo panenge achiita zvinhu izvi mumba imomo. Chindiudzai kuti kose dai pakaita attachment guys iri serious yekuti musikana akutoda baba zvekutodaro, remember kuti ari kudla baba vaka mai havachatowani bonde mumba, bonde riri kupuwa musikana webasa, mai pavanenge vaenda kubasa murume wodzoka orova bonde. Chindiudzai kuti danga kaita attachment chaichayo iri emotional attachment navo, handisi kuti zvinogona zvaigona kuitika, hazvina zvokuitika but zvinogona kuitika. Musikana wobva aisa go slow kuti mai vemba vachifa ndichisara ndichigara ini, zvinoitika ka zvinhu izvi guys, zvinoitika mese munenge muri pariski, mese munenge muri pariski, zvikuru sei mukadzi asina chanitoziva anenge ari pariski, because dei pakaita emotional attachment musikana vanoisa poison, kuisa poison chakuti goslo ngazvife. Thank you Patience nemasters kuti ngazvife ndisare ndigare anenge atozvona agara pana baba, sezvakaita muodio yokuti ndakanga ndazvona ndatoema mufundisi ndakutomira kupulpit uko aitaura nyaya yake musi achitiudza pano, ndatoema mufundisi ndakutomira mira ndichitove muimba iyi ndiri kubalcony ndichitozvona ndiri kubalcony ndichitodini, ndo zvanenge akutozviona ari. You be the last person to know
kana uri mukadzi womumba kana panoitwa magame you'll be the last person to know. Kazhinji vanhu vekunze vese tinenge tichitoona but iwewo hauzvioni ndio unoita the last kuziva. Handimaona. Saka namadam boss nemiwo ibvai mavhura maziso handiti because somehow tichida kutaura nyaya sezvairi handika tsitsi dzinotsitserera futi. Madam boss vaitora musikana uyu semunin'ina wavo vachitomutengera hembe zvisinei nekuti vari kubata papei, vachitomuitira mafavors akawanda zvisinei nekuti chii, but ndo game ranga riripo handiti maona. Handida hangu kujaja, I'm not going to judge, inini I'm just talking sezvazviri handimaona. Okay, Anzina Michelle, my sister found her husband sleeping room maid early hours makuseni ari naked. Maid was dressed. Hubby said he was drunk, thought I was in bed with you. Maid akadini kuudza kunodana mudzimai wavo kuti murume wenyu uyai mupinde muno mumba muone baba vapinda muno varasika bedroom. Panenge pane zvinenge zvichitoitika. Vasikana vedu ava sometimes handiti mashona. Vamwe vanozvitawo nekuda kwesituation. Vamwe vanozvitawo nekutoti ndo zvanenge achitongori. Anenge achitongoda kufamba achingoita chihure chake chicho pese panenge angosvika. Handimaona. Pese paangosvika oitawo chihure chake chicho achingodaro. Handiti. Saka nemi vana madhamu mubhosi vhurai maziso. Munovhura maziso, movhura nzeve. Zvikuru sei maziso aya anoona. Because murume haana mugoni guys. Haana mugoni, mamuzo ataura ega musikana yakati inini mukaona masister boss madam boss ivavo vandaishandira mukaona zvavakaita nezvandiri munozvibvunza kuti izvo baba ava dzakakwana here, but anga achisiya krimu iyoyo pamberi pake achienda kune musikana yeyu ndo zvaanga achiita andimazviona right. So ndoda kungovhurawo hangu malines, imimi imbomirai kufona vemaadvice avo chimbomirai kufona, mukana uno uri kuvhugwa hausi wenyu. Uyu andiri kuvhurira maline right now ndikuvhurira vasikana vari kutsvaga mari ava. Vataura mumwe akati sitakainza kutsvaga mari ujoni anyora mucomment section akati siti kutsvaga mari isi zvimwe zvamukutotaura izvo zveratove drama isi tiri vekutsvaga mari. Tiri kuda kumbovhurira thank you patience, tinoda kuvhura maline for avo handitika vakamboita tlofu nemabhosi, vakambojola nemabhosi pabasa. Mutiudze kuti chii changa chambonyanya kunetsa, chii chinenge chichiitika, handizivi ndikati kudii, chii chinozotuma tasvika ipapo. Pakudanana nabhosi, because bhosi wakamutarisa guys, ndakambozvitaura futi, bhosi ndakamutarisa ini itori hama yangu ini animaona. Bhosi ndakamutarisa ibrother yako uchitoshandapo ndibrother vako. Handizozivi hangu kuti pakuzokura namabhurugu apa panozosvika ipapo sei. Thank you ne100 stars ese handizozivi because hameno handizozivi hangu kuti zvinoita easy like that here kuti unozongosvika pakutongokura bhurugu ende kuzosvika vakande soko rekuti ndokuda iwobva waita play along. Panenge pane zvine unenge wava vane chii chinenge chaitika nokuti ukagara wangovatrita kuti no tine maboundaries handifungi kuti vanokanda soko. Kuzipawa rekukanda soko vanenge vaonei. Thank you Messi 50 stars. Vanenge vaonei pane star party. Okay, vanenge vaonei kuti vazosvika pakungoti hazvingoitiki just like that guys, kuti munhu wandinoti ndinototora sehanzvadzi yangu mabrother tichiseka sebrother ndine chimupa respect ongouya ngoti imi ndangoda kungoti ndingokudai. Inenge pane zvinenge I don't know, handizivi. Thank you ne100 stars Messi, thank you very much, thank you. Pane star party apa guys. Saka ndoda kumbonzwawo. Hands I'm listening with my husband is not settled. Nasa parari mushe pano. Okay, thank you for opening your eyes Mukunda. Vhura maziso ndozvo zvamufa kuona izvozvo. Paanenge asiri settled chichi kuti atasavi settled. Why is he not settled now? Ari kunzwa nyaya ingotaurwa zvayo pasocial media. Why is he not settled? Thank you Primrose ne 20 stars. Right. Hanzi munangwarira kurariswa nenyoka dzemarituals muchiti muri kukaurisa vana madambos zviriko futi Lizi. Mazuvano vanhu vari kubata zvokutodaro mazuvano zvokutodaro. Munenge akapiwa nyoka yake. Ndine rimwe filimu randaiona guys, pane movie randakaona so anditi remurume akanga aida kunoromba anditi aenda kunoromba nyaya dzemaridzi ndobva pane masacrifice anodiwa akanzi akasacrifice vana vake 5 nevakadzi 2 zvazvokuti vana akambosacrifice vana 3 handiti akazopindira mukadzi wake akabva anorora akasacrifice vana 2 plus mukadzi handi muri kuona. Saka apa manje
anotanga kunzi sacrifice futi anoona ndobva anoona akuenda kuda kunosacrifice vana vepa next door mai vachonga changofigwa nemurume anditi saka nganga yakamudza kuti haukwanisi kusacrifice vana vemukadzi uyu because hauna blood conduct navo saka zvaungatoita kuti tiwane blood racho rara namai ava first then vochizokwanisa kuti tipinde kuvana vamai ava ndobva mai vai vatorariwa navo handi but vana ava vamai ava vaive nemunin'ina ainamata munin'ina manje airota vakatonetsana achitorota muzoona rakanzi Christmas with kaira here kaita something like that muzotarisa muvhiro rakanzi Christmas with kaita chakukandirai link muone zvinhu zvinoitika right saka vakambodanawo nemabhosi avo kubasa handitika fonai tinzwe admin isai nhamba vanhu vafone isai nhamba vanhu vafone isai nhamba vanhu vafone isai nhamba vanhu vafone timbonzwa kuti yenyu situation chii chakaitika timbonzwa kuti kwenyu chii chakaitika right isai nhamba vanhu vafone isai nhamba munonyengwa nemabhosi medhemu achitozviziva animaona madhamu anenge achitozviziva kuti iri rinenge ridhiri remba mavo kunzi iyeyu wirana naye papa pado panobuda mari yedu pamusikana iwo bva ufunga kuti ndikudiwa nafathers nkikiri nafathers panapa ndikudliwa mahafu namothers izvo nafathers izvo hapana mukadzi anenge achitoketa sometimes munotorerwa madestinies guys munoziva here kuti madestinies anotorwa madestinies anotorwa kutorwa chaiko chaiko nekuda kwehumburu kwepleasure ye2 minutes madestinies anotorwa vamwe vanotorara nemi ka havarari nemi kuti vanokudai no vanenge vakatonzi nenganga dzavo nemaprofita avo enda unorara naye titore zviri pauri vamwe venyu right now kudzembereka nekutenderera kwamuri kuita uri munhu wekuti pane pamwe unoziva kuti ninika ndakazvara ndakakomba ndine chipo chokuti zvinhu zvangu zvinoendeka but of late zvinhu hazvichaendeki zvakamira paposition kuti nki uzame kudai hazvisi kufamba destiny yakatorwa anoona right rega ndimboedha uyu anoda kuedhwa ushu isai nhamba guys vanoda kufona vaite zvekufona ino kuti vakawanda vanofona panyaya dzakadai havauye nemafesi isai nhamba guys isai nhamba guys tipine nhamba idzo dzadzaiswa napembo right right nhamba ndapina vari kukwanisa kufona imbofonaiwo tinzwe pamakadanana nemabhosi enyu chii chakaitika what pushed you kuti mudanane nemabhosi chii chakaitika audio yekwei right fonai tinzwe fonai tinzwe my lines are open fonai tinzwe guys ndakusende 2 hours manje ndoda kuvata saka fonai tinzwe fonai tinzwe kujekoda vanhu tu vanofona because pane vanoda kuunzirai futi mwe mukadzi panapa pane mukadzi vanoda kuunzirai apa Google yaramba kuedha sorry yaramba network iri yaramba kuti upinde dia sorry ita zvokufona Google ita zvokufona kwete zvokuedha yaramba kuedha right varipo here vanoda kufona apa vakaya kuzotsvaga mari vaya kujoni varipo here varipo here vanoda kufona
guys. Nai mamuchera ndokumbirawo follow. Unokumbira follow ntadezvei. Taneta 2025 muchiri ngofamba muchikumbira mafollowing shamwari. Zvaunoita zvinokuita kuti vanhu vakufollowe sha. Zvauchaita kupage kwako your content will draw people. Vanhu vanouya usina kumbokumbira following. Anditi sometimes we don't follow because makunyanya kutibhowa nekungoti pese pamasvika follow. Please follow me guys, follow me. No. Do your content. Tinotouya tega tisina mbonzi ndipo yo follow. We will come and see kutotoudzwa nevamwe tikuita kune ndinonakidza kwakatuko kune ndiri kudzidzisa vanhu kweinovaka uko totouya zvokufamba muchikumbira following yacho muri kuita nezvei pese pamangosvika tokumbira mafollow motodisturba vanhu nyaya dzavo muchingokumbira mafollowing andimaona ita content, create content, will come ukacreata content yako antika inofamba kuti kune munhu ari kunakidza uko tinotouya zvakanaka vanhu vaneta 2025 mumwe muchingoti tokumbira follow muri kuitei kufollowing kwacho hapana. Tangai maita content asi kana da kukurudzirai kuita content this year itai content first then we will come. Musati makumbira following, start by creating content. Touya tai content dzenyu tiuye kokoko zvakanakisisa moya tivedu ndine content yangu handimaona ndidongorereiwo ukangotozotiudza watotari content tinotodongora tozokuwa guys kwaita content yekubika kana todzidza kubika totouya because toda kutosapotana. Musakukumbira follow kusina zviriko. Right, vari pere vari kufona. Right, kana vasipo vari kufona yanga iri confession yemunhu no problem. Anditika makaleza nhasi mirai. Baby girl, how are you? I'm good. Ndiripa life. Right. Guys, ndakauya pana panchiti ndikukumbirawo switch. Anditika pane nyaya yemunin'ina wangu andinaye pano, mwana wangu pano padiaries akaitwa coward nemunhu waigara naye, wanga achigara naye murume. Apane nhumbu yanga achimbotsvaga makore esai. Anditika ichishayikwa yazouya iko zvino murume abva panduka maCOS ai tadzoka futi kumaCOS. Anditi maona maCOS ai because COS ratoshungurudza vanhu muUK vaumani, rashungurudza vanhu beat murume beat mukadzi, rashungurudza vanhu COS muUK. Right, I want you to be open nevanhu. Andika tell them the story as it is. Tikutsvaga switch panapa. Andika and then ndoda kuti even nenhumbu nezondakakusira message ndikati usabvise nhumbu. Anditika don't ukati no sisi ndizvondoomera toda kukusimbisa nhumbu haubvisi. Mwana wedu pano padiaries totomuda mwana yeye nhumbu haubvisi. Aino kuti wakaisa maappointment ukadai adamand unofa nhumbu yakuurai. We don't do that. What if waitsvaga mwana makore esai? What if ari ye mwana wano wakapiwa naMwari? Kusenzwa sisimela se zvinongorwadza. Chiudza vanhu vakateerera nyaya yacho, chitanga kuudza vateerera nyaya yacho vakateerera. Sisimeli zvakaoma. Saka ndingoti ndakauya kuno kune COS murume vauyawo vatevera. So atakagara zvakanaka. Last year ndobva ndatoitawo miscarriage titotsvagawo mwana. 2023 titotsvagawo mwana vadaita miscarriage. Then munhu kwakutongotanga kwakuita kakuchinja. Then ndichangosummarize ngoita in short. Chero utaura kwese zvazviri tiripo edu hatina edu kwati kumhanyira nyatsosanangura zvako vanhu vanzwisise because ndo pane maswitch acho ipapapa anoda kubatsira haazvitarisi kuti nenhumbu yako iyoyo anongokutaura woshanda tichakubatsira uchashanda kwauchatsvaga vanhu uchachinjana navo kuti muite zvekuchinjana vana vachevavo zvinoitawo vamwe zviya usabvise mimba. Don't do that. Enda mberi. Okay, Sisimeli. Then after that ndobva ndawaswana rimwe basa kuLondon uko pandatoenda unoshanda ndopa ndazoona ndine nhumbu. Saka murume anga atoenda atondisiya. Makasiyanirane akabudirei mumba murume makanetsana chii? Akangoti ndakutsvaga rimwe basa. Ndonzva akaitaura kanzi zvinhu zvedu hazvisi kubhalansa, zvinhu zvedu hazvisi kufamba mushe. Ndautsvaga rimwe kune kwandaona basa. Shamwari yangu yandirongera basa. Ndikati manje unoronga basa isu tikuda kuenda tiri kutsvaga kumwe tadi kungogara kuhwani kwatiri kuenda kwatawana kuLondon
toenda tese then unotsvagira basa ikoko iwo wakuti wakuona uenda basa wakuwana kumwe wakushanda kumwe walinkwa neshamwari yako zvazodi ndo mabudira akaita ganza manje we need mabills tinoda kuchengeta kumba zvinhu zvakawanda zviri kudiwa zviri kudidi then you can't really force munhu sisimeli munhu akabva kutongoenda ndakangoti it's okay chienda kubasa kwacho hapana ungamuite ndobva ndatongomusiya abva atoenda kubasa kwake ininiwo achanga buda inini ndaitoweka kuti tiende kuLondon kwakusvikawo kuLondon koma hours hasi kubatika zvinhu zvasi kubhalansa ndokutanga kuona but dzimwe nguva zvinhu zvaifamba ndokuzotanga kuona kuti ndopandotanga kuona ndamisa maperiod ndakudidi ndichitombobuda madischarge ndova ndazokuti arege ngoenda ndirege nongotenga pregnancy test but ndaisambozvifungira kuti handingave ndine nhumbo anything ndomba ndatenga pregnancy test ndokuona I'm pregnant ndo ndakazomutumira ndakazomufonera ndakazomutumira message ndichimuudza kuti ndo zvavepo I'm pregnant munhu kwakutotanga kupopota but all along even last year patakaita miscarriage munhu 2023 sorry munhu angatori supportive munhu achitosapota achitoti don't worry mukadzi wangu zvinhu zvinoita munguva yaMwari titi ari very supportive ende taitotsvaga mwana all along tatane makore so this time around I'm not ready child care anayo mota zvinenge andiwazviona handi une motikari yako kayo ndinayo anayo mota anodhiraivha yes anayo chipe dzako ndo munhu akutoshandiswa munhu akutanga kutaura nyaya dzechild care atotanga kuchinja honestly kutotanga kuchinja kuti inini I'm not ready but 2023 you were ready tanga tichitoronga takaita miscarriage takatoita zvese but like zvabva nepi saka maonero angu ndobva ndangoita chirama plus maonero angu andakatoita ndeyekuti munhu angatomove on o munhu angatokubuda kwaakaita pamba achiti ndakuwanda kuenda kune rimwe basa angatowana kana kuti angatove nemwana kana kuti angatove nemunhu wakaitisa mwana kana pamuviri handisivi that's my thinking because munhu haungangobudi mumba mako marriage yako like just like that pasina kuwirirana ende muno mulife yemunhu tinoda kugara tiri pamwe chete kusevha mabills kusevha mari nekudii so anyway munhu ndobva atoita zvokuramwaira izvozvo mani ndabva ndatonda inini hangu I will just take care of the baby it's okay kana usiri kuda neno ndizvozvo then fast forward ndinokuona zvinhu zvacho kuLondon kunodhura sisimeli maroom mushed chaiwo anenge achita ma900 1000 mashed room chaiwo kuona kuti hazvichabudi nemari anotokuwana nekuzoti kusevha nemari mwana nekudii because obviously apa ndatoendeka saka nhumbu ine 5 months inobviswa mwana kauye sisemeli ndinotomborara ndichitofunga ndichitogaya but nyaya yekuti handisisina basa izvozvo ndinomupei mwana sisemeli ndaitokuzaine zuva ndichiti ndaichitongoverenga hangu kuti like maabortion acho anofamba sei maprocesses anofamba sei nezuro chaiye ndichitoita go through zvakanzi kana yane 21 above 20 weeks here vanenge vachitoita kubaya injection hanzinonzi feticide or something like that vanotobaya injection kuti so that hati yemwana inostopa kupita saka haisi medha here my sister because kutotaura wega kuti pane hati pamira I'm not trying to guilt trip you but we're just having a conversation handiti pari kutonzi pane hati handiti vonobaya jekiseni rekuti hati imire kustopa kupamba handiziviwo simply because you are in a situation whereby baba vemwana vatiza vaenda handitika vaenda iwewe right now uri kutsvaga zvako pamwe pokuti ukwanise kuti uswiche handitika uende
Do you know kuti ndinoda kupa a very good example palife panapa zvisiri zvokupoterera kana kudini handikwanza kupoterera handiti tine situation yatakamboona pasocial media panapa iye anonzi Madhumbe Diaries. Takaiona situation, munhu wese akaiona akatambura, vanhu vakaseka, vanhu vakataura zvavaida because munhu ari paspotlight handiti, vanhu vakadini but kuseka kwaita vanhu kakutse kuseka kwaita Mwari. Madhumbe andiri nemwana kudhara, munhu akuti akwanisa kana kutobvisa futi nhumbu iyoyo because akatoiona iri diki kwete yaane 5 months but akachengeta mwana wake. Iko zvinezvi atoye pane imwe stage yeupenyu, things are now coming together handiti. Ingori phase diki phase diki yekuti uchangoti ndikunetsa tinoita sei ndodai handiti, then there's a way. Even ukazvara mwana wako chako kana wazvara mwana wako zoti aripo chako angodai, you can send mwana kumusha asi zoti mwana wako ariko, andiwana, you can send mwana wako kumusha zoti mwana ariko because pana paka I see people akuti ita zvaunoda iwewe decision yako zvinodhura zvinozodai so handika, but my sister ita zvaunoda but isusu pana patinovaka handitika, atipo pakuputsa ende atipo pakukudza kuti ita abortion. Yes, you can go and do that abortion, zviri legal munomu handiti, ko kana riri rozaira kohwani mangwana pavanenge vakuzodai so vanenge varipo here vanokudza vaikudza kuti ita zvaunoda iwe ita abortion iyoyo because kunodhura, vanenge varipo here. We are not forcing her to keep the baby, but we are kumuonesa. At the end of the day, decision ndeyake. Kelly Kumalo panapa pa platform panapa tiputse sha. Inini pache zvangu, I'm totally against abortion yacho yoyo. But andisi kumuza kuti aite izvozvo. Decision ndeyake, but tikumuonesa. Ma consequences anogona kusangana nazvo in the future mangwana. Tikungogati azive kana azodecide kuti go ahead nekuno freezesa hati yemwana yoyo. Antika azongoziva because at the end of the day my sister ka let's not take that route. Decision in the yako at the end of the day. Anyway, like even Pandaka find out Papa Maswajo it was early so abortion. But like I was like, no, I don't wanna kill. It's wrong for me. But now no and this kwana basaracho and already ndaita munhu atouya kuseri kuda ati ari kuda kuti umbati uniseni uinde ikoko kukambani kwavo uinde kubasa. Ndatoita izvozvo nditaura pana munhu atouya kuseri ndatoiona ichiflika pamusoro apa message. Thank you. So I don't understand now. Madhumbe takamuona akanga asitorina basa handitika, masocial anonzi vachi masocial workers aya handiti, they will come vachiasisa, they know the situations dzakadai dziri kuitika idzi. Madhumbe akataura nyaya yake ega tichinzwa panoti masocial workers vanhu vachitoti ngaadzokere kuAfrica, ngaadzokere. Masocial workers aitouya kuzocheka kuti she's okay nemwana here, vachitomuvigira zvimwe zvinhu zvaaitoda. uri kunidha chii because they are supportive handiti. Zvitorina, it's better you have that baby and give up for adoption than to kill. That's me saying that. Rather how you have that baby ka kune munhu akutoda mwana anogona kuchengeta mwana zvokutodaro uchiziva kuti mwana wangu ariko somewhere than to stop heart yemwana. Kana yatongonzi to stop the heart kureva kuti atove munhu, hauna kusiyana nemunhu anogona kungobaya jekiseni munhu akafa. Inwe mwana wangu toda kuchengeta, but problem yanga ndichitoita sisimedi having sleepless nights nyaya yebasa because right now ndirikugara pamba pehama right, handisiye kuti I mean munokosea kugara nehama muUK, you know vanhu vanopedza vakufeel uncomfortable and visa anaro visa andione visa nandipa visa unaro visa handiti ndiwo muridzi weCOS anaro visa anaro visa. We don't support inini zvangu pafea ndakatotaura ndikati dai kuchinzi wanga ari kusaidi kuno kundai kuti chizvara tibatsirani panenge ndiripo ndosara nemwana iwe paunodai kuti anokura mwana anombonetsa kure anokura tinototsvaga vanhu kusaidi kokoko mobatsirana muchiinda makachinjana. Vanhu vakawanda vari kuita vari muno indotaura ini tine magrupu emaCOS ka tine magrupu emaCOS atinawo vanhu vakaenda maCOS kwatinenge tichitaura nyaya dzedu tichitsuuranaku vanotobatsirana. Ndotoona ndichitobvunza kuti munoita sei nyaya dzechild care imi ndichitovati kokoko musaramba muchingozvara mhani imi kana chero mune varume muchild care hamuoni kuti mune muchidzosera masure. Vanoto mimba dzimwe dzakaita nemamistake dzimwe dzakangoitikawo vamwe vachitoda vanobatsirana kuti uyu ari kuita panight handiti ari kushanda night saka padhei anenge ane vana ndiye anonoita masikuru nekutotora vana vese handitika panoendawo kunight vana vane uyushu handiona vanochinjana vachidaro and it's working out zviri kutoita vana vari kukura
vari kukura. True sisemeli, but nina challenge mwana wangu ndanchida kuchengeta. But challenge ndanchikudza ndeyebasa uye kuti izvozvo ndogara pamba pehama. Moza unongosisa natsofeel comfortable gare navo nokudi ndosanga kufunga kuti saka na mwana. Wow. Watonzi uri kupiwa basa panapa. Watonzi wakupiwa basa panapa. Saka wateta tuma offer. Wateta tuma offers. Wateta tuma offers awatopiwa. Awatopiwa tuma offer. Thank you so much. Wateta tuma offers. Saka hakuna mwana achabviswa kuti ngatiwirirane ipapo. Mwana naso kutensuka kunobvisa sisemeli. Uyu ane hembe, uyu atari kukupa hembe uyu. Uyu atari kukupa hembe dzemwana. Admira, I hope you are taking my screenshots. Uyu Zaya uyu atari kukupa hembe dzemwana. Hanzi ndedzakawanda hembe dzemwana zvisingaiti. Thank you sis. Basa watove netuma nikikiri. Because nyaya yako yanga iri pabasa kuti ndozoita sei. Ndozoita sei. Ndisina basa. Ndikugara pamberi vanhu woita kuti mauchengetwa iwewe nemwana. Hapana kwakuti unoenda apa mari dzacho dzakupera uchiita zvinhu zvakawanda izvozvo hazvipei nonzi chi business insurance yemota nekudii nekumake sure kuti like everything just in case ndaingoti ndikawana basa ndingoramba ndingobhadhira zvinhu so yeah ndozvanga zvichingondibata asi mwana wangu naanchida kuchengeta asi nyaya yanga yangonditi ndayanga yangoti ndiroverere mwoyo padombo nyaya yapo no hatisapoti zvekumisa mwoyo yevana. Rega mwana akure wabude waite life yake iwe wakaita life yako hauna kumiswa mwoyo wako wani. So if you are ready wanga uchida kuzviita because of the situation yekuti handina basa. Now the jobs you need 2 offers dzemabasa. You get to choose where you want to go. Anditoona. So it's now up to you zvakwauri now. Chandongokuziva nechekuti uri kuLondon tine masiyo ese akawanda ari muLondon. Mulayazi kuti mwana avepo ndoitoita sei pavana muri kuisiyawo sei muri kusiyawo papi wonosiyawo ndiana nejuti iko zvino musiya vari kudaro vana kutokura vachienda vari kudaro vanhu. Yes man. Hanzi hakuna chance for even a child minder. Child minder ari expensive dear, anodhura but zvazviri kuita manje panyaya dzemachild minders apa pane zvazvokuti kune mumwe anenge achingoda kune vana vechikoro vamwe like let me be honest anditi inini panapa pandina Shakira anditi Shakira anoenda kuchikoro ane 17 azviindira kuchikoro anditi saka achinda kuchikoro ndine shamwari ndine wani mukadzi mudhayari ari panapa anogara muno Peterborough anditika akangoti kubva ndichitori kuko kuAfrica paakangoti vanakati ndokumbira kuti Shakira kana achinga auya anondisarira nevana usiku nchinda kuma night shift anditika achimupa robva vangotaurirana vega inadi zvipindira zvine ineni because ndezvashakira wacho nani nemukadzi yeye vano takangomeka kuti mwana ari safe kwaanenge ari environment inoenda Shakira ndei saka something chinoitika vakabva vangoirirana kuti unosara nevanawo pamanight pane ndichinda ku night shift unosara nevana vachona umwe chi I think umwe 11 here umwe 9 zvisikana handika anongosara achitamba nezvana izvozvo wovata makuseni ongomeka shota prepare anosiya kuchikoro iwo mai pavanochaisawo vana vanenge vatoi kuchikoro iye anenge atoendawo kuchikoro kwake atoenda college kwake otsuka kumba handimaona ndo zvavanoita saka ndo zvinongoitwa zvakanda because vana ava remember vanenge vachidawo Shakira ne17 asati akwanisa kunopinda kunoshanda kwema 18 kwese akambotira kutsvaga aingonzi uri underage wozotira kana wane 18 saka iye anenge achida kuwana zvima 50 pounds izvozvo zvake zvokuti aise nzara dzake nekudidi mugoziva sikana saka ndokwaanowana zvima pocket money kwake ikoko andimaona ndokwaana zvima pocket money saka there are so many ways around that vana vedu chavanenge vachitoda ari underage yaya anotoda hanzi London whereabout London can help at a reasonable price. Zvaizvozvi Esther hatisati tane reasonable price zvaizvozvi my sister. Kana mwana azovepoka but I think regai ambodecide kuti kubasa awana maoffer ake tu awana then iye ona otangira papi outside zvaari kuda kuti ada kudii otangira ipapo but mwana ngaachengete chero baby shower tomuitira. Hands plan on how you manage child care. Start to socialize with people who can help you with the child care. Yande umwe ari kupa advice. Anoita mari sisimeli saka Shakira maskati cannot assist here. Hauna umwe here mwana. Mautoda vanhu. Shakira enda kuchikoro maskati. Maskati haakwanisi anongoita manheru chete. Maskati haakwanisi because anoenda kuchikoro. Anenge ari kuchikoro. Maskati haakwanisi anenge ari kuchikoro. Anoenda usiku inini panapa guys andichatozivi kuti ndotengera munhu pedini.
anotenga oga mazuva ano voti responsibility chero Sheini ndongona ichingodhilivhariwa ini ndongoti ko Sheini apa kwai Sheini kwai ana Lara website ndotomaona kuna iye kwai vana Lara girl vana Chiema website kuAmerica tongona zvichidhilivhwa neizvo zvimari zvanenge achinda kwaanoshanda ikoko zvitori zvimari zvake tongona zvitotizvo kuwatenga wigi nyuwani kumakoleji ikoko pressure kowasinika kwawo izvo handiona hatichatotengi ndakatoti -1 ndongoonawo zvakeli Kelly wacho dzimwe nguva siso chondotenga ungoona zvatonzi mama ndatengerwa naShakira saka zvinotofaya uyu auya once naRu inini I'm in London as well I run a women's project ndogona kubatsira admin torai mascreenshots esai then titaure nevanhu vesava ona zvatoita zvaitika kachirika kuita stress because stress unopisa futi mwana momo munhingikiri mudumbi momo nekufunga handiti Mwari vatokuzarurira shamwari watopiwa 2 job offers iwewe zvako auri kudhisaidha zvaunoda kutoda kuenda kupi then you start from there kuchengeta mwana une 5 months iko zvino 6 7 8 unoshanda uzorega zvako pa 9 months 3 months up handika uchingozvara uti 1 month 2 months udzokera kubasa utodzokera kubasa 2 months hazvimbonetsi izvo utodzokera kubasa mai mwana priority tako raitinawo ngaite basa hanzi what will be the reasonable price ari kuLondon tiudzewo please and from what time to what time ina handizozivi hanzi with job offers which area handizozivi hatingazvitauri pano iye ndiye achazodecide achataura nevanhu ava kuseri iye ndiye uchizotaura kwaanoda kuenda uchizoona kuti maoffers acho ari kupi abudira kupi but one ndoziva kuti ndemupitambura wakuenda kutauni mauya navo varipi vari kumutidza buda wada yopo tora chumba chavo novapa oh good alright ndakuudza ubike ndokutuma kutauni inda ndokusendera message right Shakira kutoita ava kutoita zvanimona ndakatonda kutauni kwaida kuinda sangantora dedhe adzoka navo kwaida kuenda kutauni kotenga zvitengwa zvimamakeup wati minus handiko ikoko saka husband independent saka pahusband yako uri kufunga inayona idea ndakambotaura kuti kana kutomupisa pavisa but paive makati ndimbozvimira ndakanga ndamuti ngaambosiya zvakadaro tione kuti zvinoita sei ngosiya zvimwe zvacho ngosiya zvakadaro let's see kuti anoita sei thank you Kelly arimo saka right guys aiwa zvako zvaita iwewe dear handichatauri star plus tikataura secret Ru zvako zvaita saka ndozongokupa machats anditika then woenda unotaura nevanhu ava then you choose chitoita tanga kuita izvozvi process yacho izvozvi handiti kuti ukwanise kushanda uchengete nhumbi chikura vaya vane hembe dzemwana guys tipei hembe dzemwana ngadziuye hembe dzemwana totodzida kuti tasatengewo iye asazoita stress kuti kunotenga futi hembe dzemwana toziva kuti hembe covered dziripo wamadhumbe chatokura wani chiya chakura chamadhumbe chatokura hachitse chakutomira chakazvagwa manje apa chakutomira hanzi ndinoti ngaabviswe pavisa why should he have his cake and eat it too do you think kuti acharinjoya keki iroro leto do you think kuti acharinjoya keki iroro chero akatsamubvisa pavisa haamborinjoyi keki iroro musatazi zvokutamba naMwari haamborinjoya achatosafari kwaari ikokoko chero akasiyiwa ari pavisa nezvaanomboita murume haana zvaanomboita chero akasiyiwa ari pavisa ndokutopera kwake murume uyu ndo downfall yake ndokutopera kwake kana chida ngaamubvise zvake kana chida ngaamubvise ake but ndokutopera kwemurume do you think he's going to make it munomu richada kuzorinyiwa kavhiza racho iroro ozodi hanzi ngaabviswe okay zviri kwaari hanzi bvisa munhu pavhiza kana uchida ari kujamuka madharis hanzi bvisa munhu ngaabviswe pavhiza zviri kwauri decision yako iyo hanzi akushanda madhumbi akushanda madhumbi akatotenga chimota chamwari madhumbi akushanda uyu akatotenga chimota chake madhumbi akuenda kubasa uyu atonotyika life kake madhumbi akutenda tounza mwana wake musikana mombe uya zvatove bhoso no situation is permanent guys
No situation is permanent. Ukaona uine situation kana nezvenguva pfupi pfupi, nezvenguva iyoyo, because we all have some situations at some point. Handimaona, but hazvigari zvakadaro. Mugare makazviziva izvozvo. Paunenge uri padambudziko paipa uchifunga kuti hey, zvinopfuura inguva chete. Inguva chete zvinopfuura. Kwanzi chaane mazino 2 anoona hanzi unoona chadokura ka. Chaane mazino 2. Hanzi ngaabve pabvisa adzokere kwasadza. Mamuchibva kuSouth Africa yakati kuZimbabwe. kuZimbabwe. Ende madhairis vari kutonyadzogana hanzi ngaadzokere kwasadza. Mubvise hako kana uchida kwai ngaadzokere kwasadza. Anyway. Hanzi ngaadzosegwe, hanzi ngaabviswe ASAP. Iprocess yacho inobvisa munhu seigona imi guys. Togarai matipa vamwe. Kune mumwe futi nyaya dzacho. Kune mumwe zvemedu akati atambwa futi iyoyi nemurume zvemedu akasiwa nezvana vasikana 2. Unobvisa seiko? Vanobviswa seiko vanhu vacho? Hanzi to get a child man Clara asikana zvemaqualification unozviwanepi? Ndezvongojegana jegana muno muchibatsirana muchinda makadaro. Kungonamata kuti pasaita anything chinjodzi or something chete. But ndezvongojegana jegana. Ari qualified mari yacho unoiwanepi yekumupa? Mazimba kwanga ainde. Sure, sisi Mary. Hanzi don't remove him, he might change his mind and help after baby is born. Zvinogona kudaro futi. Ndosaka ndandati ambomira kumubvisa. Ndosaka ndandati ambomira kumubvisa. Ngambomira meno zviri kwaurako, but I felt kuti mbomira kumubvisa because wakuziva zvaari. Chero akazodzoka ngauye achengete mwana, asare nemwana achinja madhaipa. Murugona iri pafamba. Ndinganibopinza vapinda. Right. Yeah, saka iwewe wondibata kuseri ndokupa zvese vatouya kuseri then totangira ipapa nditi ranzi vari safe vari rakangodaro iri vapinda avo but rakangodaro but yeah ngatimboona medication dzavapiwa kuti zvinofamba sei. Ora saka iwe ndokubata kuseri anti. Okay, sisi Mary. Alright, sure. Right. So yeah guys, ndo nyaya yachona iyi. Tine mumwe zvakare wekuti anenge anotori nenhingirikiri, anotori akasiwa zvene zvana 2 I don't know wangu zvekuti kane makosa yachi. Alright, paita call panapa yada kufona. Let's get to hear kuti ndeye kumabhosi here kana kuti ndeye toita mangwana koni life toita mangwana life yadzoka kubasa masikati. Ndiri kufonegwa nemunhu wangu panapa. Anziko nemunhu wangu. Hi Gillian.
Zvakaoma. Right, regai tifonere uyu. Sorry guys, ndambotopa phone. Ndombofonegwa nemumwe munhu anondifonera anytime paafungira ke undifonera chindudza nyaya dzake. Saka anga afona. Right. Madependent ari kuchungudza masiwo ese varidzi. Pakani hamudzizivi nyaya idzi. Imi dai maidziziva nyaya idzi ka. Hamudzizivi ko yachada iri phone. Angu ndabvira kufona ndofunga ndedze mabhosi idzi. Ndedze mabhosi idzi. Achada iri phone amene. Madependent ari kuita zvinoshora. Dai mamuri kumagrupu edu emaCOS kumunonyatso kuhwiririra imi guys. Munohwiririra guys. Zviri kuitika muarea umu. Zvakaoma ini. Amen. Zvakaoma. Right. Pane dauda kufona guys vamwe. Ndimbo atenda zvangu kuna father. Mozoitawo topic sismeli madependent. Ndinoita pakaita vanhu 2 vanouya kuseri. Anditika vari willing to share what they are kusangana nazvo nemadependent aya. Live yatotanga. Motouya 2 kana 1 totouya tovhura. Motovhura vamwe vanenge vachitya kutaura kana kunyara kutaura. Pamunenge 1 yakanga yakataura vanobva vatongovhurika vese vatanga kutaura. Andimaona anobva vatanga kutovhurika kutanga kutaura. So hanzi zvavari kuitirana. Let's just say okay, zvavari kuitirana, but dependent riri kuvhura hombe Pamela. Alright, akufona back. Hello. Nyakungu connecting way. Hello. Hello. Yes, could you say? Hello. I'm Risa. Mushe kanjani? Hi, Marisa. Ndiri kukunzwa. Tiri right uri sei? Ndiri kutsvaya kuti Hello? Tiri kunzwa. Tiri right. Ndiri kutsvaya kuti ndibude panze so that ndikwanise kutaura, but then inonzi network yacho iri kunetsa because ndandaisa kuti. Alright, but tiri kukunzwa iko zvino. Apa ndiri mumba manje. Saka hatikwanisi kutaura tese. Inda panze pane chii ipapo. Inda panze. Homba munyatso kuita inda panze. Okay. Ndichasaka kuita data on. Mira nditora phone yangu. Oh, ndadonedzwa machins. Sorry, but Alright, no, take your time. Hello. Hello. Right, ini ndichatsara kakabata. Bata ako minu. Asazosvikana mino kana ndambokangana ukatsafu. Aiwa akauna. Ande 18.
Okay. Anime. Tange mave nechikafu wadyi festival zomwapirisa. Ndiri kutodanana bose zvese but ndachide kula kwangu. Go and bread. Go and just do eggs. It's a good bread for you. Saka Network yako yakuchidza manje panzatanguwa kuti ndakadana nabhosi but hatichasi kunzwa zvakanaka. okay, chikuru kunaya ndiri Alright, yeah, zvanani. Zvanani. Okay, saka tikati zvekuti ndaishanda mupabasa pangu zvakanaka chipiwa mari yangu yakanaka. So vakabva vazouya ndati garei tachiva neuwanire vakabva vazouya zvikanzi ndobvaita zvekundiitretena zvese zvekuti ipa pabasa kana dani kanosingade ubva pabasa. But then ndakatanga kufondera friend of mine anotaurira hangu hama dzangu bcause vazhinji vacho vari kuzimbabwe. Atanga kuchema ndiudza friend yangu tikati ndoita sei kuti nditsvagirwa rimwe basa ndibve because padapa bosi akundida. And then ndobva ndatsvagira basa randakarishaya of which ndiri kuvaka kuzimbabwe. Saka ndakatadza hana yangu iri kurova saindamboya palive. Don't worry, everything's fine. Don't worry. Just go ahead. Chingotaura nyaya. Okay, so ndakufonera friend yangu ndashaiwa basa ndakakwatiya ndiripo achindithreatena achititi kana usingade chibva watobva mabasa futi kunoka handina hama iri padhuze. So tikabva tatanga kudanana naye hatakudanana paipai. And then vakabva vatanga kudhabhula mari yangu like kundipa amount yemari like wantondipa 1000 US and something like ndengunovaka chete chekomosha. Saka now inene hangu handichadi but ivo kuti tirapana vasikuna fuchike tichiripo private kanzi vachasota zviziva offichinini vatangira zvakaita ndezvekuti totaira mumba nekukadzi. Amakacheza here? Takatere. Totaira mumba mekukadzi. Mukadzi achabike kana breakfast kana kutsvaira mumba make anokomboda achienda anenge akuswera 24/7 akori pafoni. Saka iyabva tikanochitsvairira mumba mangu chindibikira mumba. Uye munhu wasikana. Hey, network yake yatisa. Sezvo ati abuda pashe mumba haakwanisi kutaura kamadhamu varimo, madhamu bose varimo. Saka kuti ataurire mumba hazviiti. Panze pari kunaya network yakutisa zvacho. Kwaidopo wangu 1000 atodona network yake abva atodona. Eya. Anzi kula ari kupi? Ari kune imwe nyika uko. Ari kune imwe nyika. Hello, network yako ni ya wambotaura tiri beti saka iri tachitiza. Network yakadzoka but wifi iri kwadziri kure. Alright. Umede bose varipo. Yes, vese varipo. Vatara mumba sheshe. Saka izvozvi muchidanana kudai so iwe paunoona baba vaya vakapinda mubedroom nemukadzi wavo. Auwi kagode.
handina masana vanhu but ofandinoda kontinenda pedza kuvakagadzirika ngokupa basa tikabva kuna kwechingoenda tisina pekutangira tisaratambudzika. Saka nokuti hauvada hauna basa navo, pamunovata papai hauna kana zvifeeling. Handitorera kada ndichiti ngere chitondirwadza chitondimbowa hazvitombondinakidza vene zvazvinongorisa. Saka vanodini, vanoti kana mukadzi abuda iwewe dzakagumba vanodii mukati moenda kopuka zvinhu zvacho. Guys, network yacho yakutiza kuti ndida kunyanza kubvunza mubvunzo. Apedza zvake kuvaka hachadi, akuti handidi kana kuvaona ndivadi, asi apedza ake kuvaka vidiwe. Yadonha network yabva yamudonhedza. Kwanzi handidi, handichavadi, chapedza kuvaka ichi zvakaoma. Asiwo mukudzidzawo ere chidzidzo apa guys chekuti bikirai varume kudzimba uko, bikirai varume venyu kudzimba uko kana muine nguva paya. Zvandogara ichitaura zvazvo, mirai mubikire varumewo vega guys. Mubedroom mako kazhinji kacho cleana wega guys, clean your bedroom wega. Musatume vasikana vakunocleana mubedroom, mai mwana achibata mapenda ababa achidini. Honai kwazvosvika zvakaoma. Kwanzi pane paunopedzisira wakuita uchiita chigodo kagodo usiku. Imbofona mhani iwe Chizoba, imbondifonera timbouya zobvunza mubvunzo. Iwe uri free spirit ka, unogona kutudza zvakasara. Timbobvunza kuti saka pavanenge vachimbodanana uchinovana magaro iwe uripo semusika nebasa, hauzoiti kagodo here, hauzohakiri here? Network yakatozodzimba zvachose. Hauzohakiri here kuti zvazvodai uri kuti muri kuita nemuwo muri kuitawo zvamuri kuita, hamuzohakiri here? Uye zvakaoma. Zvakaoma. Abva adonha network yabva yanhingirira yatiza kanetwork. Hanzi achazirwa kamera, anenge asingambozvifungidzira kuti pamwe ndingazigwa kamera, kana kuti medhe mengu anenge asingatozvifungidziri zvachose. Atotaura kuti network mawani anenge asingandozvifungidziri mukadzi kuti ndozvikuitika nemusikana wangu kana. Saka pfungwa network inobvepi, yenhingiri yekamera inobvepi? Zvakaoma. Hello. Hello? Yes. Hello? Yes. Takukunzwa manje. Hello? Takukunzwa. Manje ndinokera mumba. Takukunzwa. Ukapinda bedroom yako vanokunzwa here? Ukapinda bedroom pawifi apa vanokunzwa here? Iwo madhaposa na uncle boss. Hakuiti. Saka imba yacho wasara nepakadii kuti uchipedza? Isa audio, right? Ndikona tokamasasha. Isa audio. Okay. Ndofunga family mazimba. Ndofunga mazimba chete. Ndofunga mazimba. Zvakaoma hazvo guys. Amen. Right. Vari pera vamwe guys vada kufona. Ari kuita audio. Ndamuti aise audio. Ari kuisa audio. She's sending an audio. Thank you.
Ari kurekodha audio yake. Takaipa. Hatari usakuzire zina basa iyo kwaitora mari United 2025. Vanourawa. Zvikabatwa anofa. Zvikabatwa ndomukati mukadzi womunhu anokusiya. Anofa. Unourawa wauraigwe wafirei? Woti wafirei? Ndikuverengere audio yake guys, ndibve ndabva. Ndibve ndapedza zvangu. Vasingagoni kuuya pamalive munotipa ari mavhidhiyo ari maaudio. Handiti munotipa ari maaudio. Munotipa ari maaudio. It's obvious atoripo kuti zvindirire mberi kusvika zvapera. Atoripo akatomirira kuti aindirire mberi kusvikira apedza kuvaka imba yake. Kwai asi kana pane mari risk a little bit, iwe guguka. Zvakaoma. Inochinja here zveshuwa tare. Ndoda kuidownload. Ndichaidownloada ndimboona kuti inochinja here. Ndichadownloada voice changing app kuti vanhu vauye vakasununguka. Ndoshandisa iyoyo. Pane imwe app yandoziva but inotengeswa. Iyoyo inonyadzochinja iyoyo but ndichatoitenga app yacho iyo. Clara kudhara ka zvose zvari kuitika zvino zvasiyana wani nakudhara. Zvasiyana nakudhara. Kudhara ka iko zvino iko zvino pakaipa. Haitembekile. Apedza here vedu veida kuda kuti ndimboti vatei. I think network yake iri kunetsa. Ifudhi mumbodya mumwe mapiritsi. Ifudhi mumbodya mumwe mapiritsi. Bhoya nemvura. Good. Did well. Right. Ndikatoona chiri kuuya here ndikikiri audio yacho. Ari kuti network iri kunetsa. Ari kurekodha but ari kuti network iri kunetsa.
Tumezvivendi dringi nematonhero akuri kuita. Hapana choice Kelly kungoti amwe mapiritsi whether chapetite iripo haipo avangodya kana slice ichingomwa mapiritsi. You ask for me if they've got those green vegetables that I want. If it's there, then buy for me 3 bundles. Normally they keep it in the deep freeze. Just you have to ask them. But you cook drink but gave a tell gave we Okay, kwasara rufe mutete ndicho chasara zveteka ngopera rufe yacho rekungotengerwa dhore kufuranda serena kubatira kugara kupakwa ndiwana pisi ndikosera pisi ndikosera kuti unozorora kazhinji nguva dzangu dzanzikorikoye kugara tichikochema especially manheru masikati ndogona kuvaraidzika nevamwe nekutaura nekudididiri kuti manheru aveka mumba ndiko uchingochema uchifunga zvakawanda dai mwari ndafa hangu pane zvese zvekuitika izvi but ndingo chikuzvisimbisa kuti I think ndakupedza then ndopedzisa ndoita kukumba ingatenda vari like now ndokuzwisisa takabva maholiday kuti ndipedzise mbecho aikwani but I just mari shoma shoma ichasi itongosara kuti ndipedzise and then ndakukumba kunosvitira upenyu hwanga ndambokura 26 years izvezvezvi zvikati 27 my march saka handini kuti ngogara nechishembere ichocho kanga handisi kuda bosakura munhu wachanenga but nhasi chakunzi chichembere mamuwo here kwanza yamboni 26 turning 27 saka ndakutongoga ndachatisaritsira padi kuti ipere saka ndakutongogarira kuti ndione mari ndipedzise handingambodi kugara chichembere chakadaro nandimaona imi mainzwa here koni murinda vakarega kumwa doro iko zvino avari kuti vakarega havachamwi doro vakati vakarega kumwa doro vakaregera doro vakati vakarega musi wa31 igaitiwe futi okay kwasara rufe mutete ndicho chasara zveteka ngopera rufe yacho rekungotengerwa dhore kufuranda serena kubatira kugara kupakwa ndiwana pisi ndikosera pisi ndikosera kuti unozorora kazhinji nguva dzangu dzanzikorikoye kugara tichikochema especially manheru masikati ndogona kuvaraidzika nevamwe nekutaura nekudididiri kuti manheru aveka mumba ndiko uchingochema uchifunga zvakawanda dai mwari ndafa hangu pane zvese zvekuitika izvi but ndingo chikuzvisimbisa kuti I think ndakupedza then ndopedzisa ndoita kukumba ingatenda vari like now ndokuzwisisa takabva maholiday kuti ndipedzise mbecho aikwani but I just mari shoma shoma ichasi itongosara kuti ndipedzise and then ndakukumba kunosvitira upenyu hwanga ndambokura 26 years izvezvezvi zvikati 27 my march saka handini kuti ngogara nechishembere ichocho ndakosakura munhu wachanenga handisi kuda kuchema but kusishingisa hangu but pandoda kuenda kukumba kuna vabereki vangu vasikuziva zvese zvikuitika izvi right saka abva aisa message kanzi chidhara icho chichembere icho chinoda kurara neni nekumanyuwa ndisana namboti imwe minenge ine mishonga guys kwai choda kurara neni kumanyuwa saka feeling handina plus ndinotoramba icho zvacho ani muri kuona saka chidhara ichi kwai choda kuita zvekumanyuwa ikokoko chinoda kuita zvekumanyuwa chidhara ichocho icho zvakaoma gai chichembere charehwa icho zvakaoma sikana zvakaoma saka guys ndandangoti timbotandara ndijana tichinda aiwa itakanzi 1 per day saka guys ndo tozokondinya mangwana handitika vane maaudio uyai nawo maaudio tikai nditsvage app yaya yekuchinja mavoice uyai nemaaudio handitika uyai nemaaudios enyu tinzwe so guys muve nemasikati akanaka muve nemasikati akanaka atindei tikondinye takaenda its now prayer time guys so papeji pedu time yemaprayers panobreakwa fasting aya muchaona vanhu
vakasiyana-siyana vanenge vachiuya panapa vachiya nemishoko raMwari. Guys, let's support them, let's listen to them. Handiti tichifamba pamwe chete. Topedza manje topedza mass fasting manje so tinopedza manje tinopedza. Handitika saka ramai makamira guys, ramai makashingirira, musadzokere kumasure. Atimutsanei, tomutsana todonha tichimutsana tichienda takadaro. Hanzi what we go through nenyaya dzemari zvakaoma hesi, zvakaoma zvipitika uko zvakaoma. Rega timbonyatsozombouya nenyaya timbonzwa kuti vana madhumbe chaivo vari kumbonyatsobura dzipi mudzimba umo vanoshanda umo. Timbove zvedu neneleji yekuziva hedu kuti kuri kumbonyatsoburiwa dzipi chaidzo. Handitika so guys, muve nemasikati akanaka, tobatana zvakare mangwana zvileti maybe kuma 2-3 ikokoko masikati ndamuka kuma 2-3. Handitika mosira zvakanaka guys, bye bye.